Hello, Emrisi. Ndiripo palive. Nanda kutopinda neminyaya. Manje pakumute apa vanopopota vanhu yava. Right. Tadzoka pakaipa. Anyway, information about Shoren. Shoren arikunzi akamboenda missing some few months ago. And Zangari missing some few months ago. So the person akunduza kuti Shoren could be having a mental breakdown and a mental health issue. Munhu akunduza ushu. Munhu akunduza kuti anzi akatomboenda missing. Achitsvagwa asingatosika muti aripi achita missing vana mai vacho vachitsvagwa achifona kutsvagwa kuti ari kupi ari missing. So vari kuti panenge pane akuita achidevelopa mental health issues. So yeah, right guys, ilive yekusununguka ilive yerusununguko ilive yorusununguko yokusununguka ndikaita at least 1 hour ndobva ndaenda makana kubasi nande one day chete off. Ilive yorusununguko tobva taenda. So guys, mazuva akapfuura hapo pasure hapo pakaita kamvonga mupopoto mastreet mukachitwa kamvonga mupopoto vanhu vachipopotedzana. Guys, ini munofanira kuziva gai ndikutsanangurire chimwe chinhu andinoda kuti ndikuudzei pano. Andika ini ndiri mai venyika, handiti ndiri mai venyika zvandiri madiaries teererai. Despite the fact yekuti munhu handiwirirani naye kana kuti munhu uyu akambondishaudha sei, kana akauya nedambudziko rake rinoinvolva kugadzirisana, handikwanisi kuramba. Handi muri kupanzisa guys. Akauya munhu achiti ndinoda kuti mundibatsirewo, as long as it's something to do with peace, I cannot refuse. Despite kuti ndiani kana kuti ndiani. Anti mashona ndinozviziva kuti team rangu vanenge vasingadi hadi kune vamwe certain individuals avasingatodi kana kuona zvachose pano kana kudini. Handi maona, I do understand izvozvo very much, ndinochenza kuzvihwisisa. Handi maona, but munokangana zvokuziva kuti ini mother venyu sisi venyu vacho ndiri munhu wavanhu. Handiti maona, ndiri munhu wevanhu, ndinoshanda nevanhu. Munhu akauya chero angave munhu wandinoti muvengi wangu andoti handimufariri nemwoyo wangu wese, but akaita reach out achiti ndoda kuti mundisvosvavirawo kuna nhingi kuti padai ndinotozviita. Andimazviona, because that is one of the significance yeSisimeli Diaries. Handikwanisi kuti noti ava vavengi vangu ava handikwanisi kuvabatsira, uyu muvengi wangu uyu handikwanisi kumubatsira. I cannot be seen doing that, guys. However, that does not mean kana ndikatumwa ndikabvuma kuendesa nhau yepeace
it does not mean Petronella vanterera kana ndichitaura andika kuteerera kwakanaka anditi kana ndichitaura otherwise munondisa makundisa position isiri iyo anditi chinonzi Simendi brand kuti rikure risvike pano Simendi brand irori kushanda nevanhu. It's a community page guys, in case makangano. It's a community page. It's a community. Ini ndiri brand re community. Community brand rino munhu wese anoene marara ake. Ndiri bhini renyika. Ndiri bhini re community. Afunga kuene mapepa ake anoya kuhorashira pandiri. Ane masadza ake anoya kuzorasira mandiri. Benzi rinora motoropenga brain rinouya pano. Hatiseki kuti raita benzi. Tinotoriteerera benzi iroro. Ndo chinonzi community brand. Animaona. As much as takasiyana kuti vamwe vanhu hamudi kana kunzwa zvachisiyana kuti kudini, hazvireve kuti ini tinenge ndadzokera mukati meupenyu hwemunhu guys. Hazvisirizvo kana. I also have your interest at heart. Nditoziva kuti munorwadziwa panotukwa papa kuna vanhu vanorwadziwa zvokutoda zvokupinda nemwoyo. I also ndotokuisai pamwoyo zvakare. I also have you at heart. But however guys, it does not mean kuti munhu anonzi Fred akatuma kuti ndida kuitawo taura iri nyaya yepisi ndofunga kuti ndiite condemn, ndatove kutokondema, ndatove kutojaja. Isu pano tichitaura kuti we do not judge, we listen, do not judge. That's our motto every day. Animaona. Munhu wese ane dambudziko rake anotouya pano ndo pano pa therapy pano. Imi komenza chenjero ani munoti vangani vanofona panapa nemadambudziko takapa mari vanotuka masitisi nemagosti. Imbozvifunzai. Vanotituka masitisi nemagosti vangani takabatsira pano asi vakutituka nemagosti kubata tivasivi. But does that not mean kuti takambotukwa navo takatukwa asine magosi asati vazivi. Tikatovabatsira out of went all out nemwoyo yese asi vanotituka. Animaona. So I know kuti hamufariri pegi ushu swaga izvo. Ndiwireyo. Hamufariri Fred. Thank you Sylvia. Hamufariri Fred antika. But inini hazvireve kuti ndiri kumwisa ndiri shamwari yake. Ndichibatai mupabatise ipapo. I am not in Swagger's life, guys. I am not in Freddy's life, guys. I was in Freddy's life at some point. By then, when I was in Freddy's lifetime, ndaitomudza kuti izvisiya anga asingatoteereri munhu. Anga asingatoteereri. Usatuke muningi usadai anga asingatondinzwi. Now that I am not in his life, he now sees the value ya Sisimeni. He's now coming back just like anybody else. Kuti ndine nyaya yanguwo yandiri kuda kuti mugadzirise. Muri kupanzwisisa here. Now he's coming to me as just like any of you, just like you guys, like everybody else. Kungouya kungoti Sisimeni ndine nyaya yangu, sezvaita chorenish. Ndine nyaya yanga ndati mupindire pakati pangu namai vangu. Ndo zvaakuitawo. Ndauya Sisimeni ndine nyaya yangu. Na uyu ndokumbira kuti mupindire pakati. That does not mean kuti ndiri munhu wokuti ndiri kudzokera mukati meupenyu wake. Anozviziva. I will never be back in his life. If I am to support, I will support. Ndakamira kuuroko kuchikomoko ndokwandenge ndiri. Yes, akandibvuraudza, akandidzikisira akaita sei. Anoona akadini. Yes, akazviita tisi kuzviramba. But ari paringa achiti ndiri kuda kugadzira ningi toramba here kuti isusu chama ningwene morovana kumutamani nematombo isusu hedu pana baba hatidi kana kutokuona. No, hatidaro. Tinongoshita shoko. Saka kune vakanga vachiti Sisimeni vakutaura na thank you Peo vakutaura na Fred kuseri vazotumigwa mari kana vazomutumira mari vazodai. Ndakatoseka zvangu guys. I laughed it off. Ndakatoseka kuti mwenyane kundona sei guys. Yes, I've got a soft spot for people, but that does not mean kuti handinawo pandinogumira muganu. Ndine muganu guys. Ndinotorine muganu. Nditorine muganu chaiwo. Ndine soft spot yevanhu zvokudaro, but ndinotovere maboundaries futi. Hanomaona. So this is strictly business. Auya zvingoita vamwe vese ndoda kuti mudai ndakasvitsa akauya nenamba yake imwe ndikangoswa riri audio. Then I'm like, kunozama audio anakawanda ka. Let me open this audio ndinzwe. Ndobva ndavhura audio. Anditi ndavhura audio ndobva ndateerera audio. Audio ine chekuita nekuti toda kuti pavewo nerunyararo paFacebook. Saka ndaifawo kuti no. Ndaifawo kuti no guys. Ndaifawo kuti no. Kuti no.
utori nebitterness kudaro you are allowed hanimona but auya achiti ndoda kungoti pafacebook pazambe kuti uyu munhu ari kundituka umwe nemumwe aiteochi anyway kuti munyatsokuisa nyaya dzangu munyatsokuisa muri kudhauta handika muchiri kundidhauta mokuti sisimeni vakambaini pamarai ndakaona makomensi wayo ndakaseka zvangu mirai titangire nenyaya ini ndikuita basa rangu handitika ndikuita basa rangu ndora ndenge ndichikuita chete munhu wese anotouyani kwandiri handi alright inzwa akatanganisira pangopinda akaisa screenshot yake akaisa and akaisa screenshot yake yanga ine mari hameno mari dzakaiswa dzakanga zachinza tonigwa yakanzi Freddy tandwa chibengi 222.90 vasa screenshot ndobvati vanhu vari kumukira kundichaudawo handimona vachindisvibisa image yangu for mahara handi ndobva ndatompindura tererai munzwe muzoonawo Swaga, should he say, you know what, let me be honest with you, Swaga. You are in the right direction. For the first time, I give you this one. Ndikukuchira maoko. Waramba wakanyarra kuti zii, no matter what. This is what you should do. Shouldn't Arika? You said you want to, I saw a video when you said you want to start a new fresh year. I'm trying to talk about Dr. Shunshako. The Kanindo content here in the kids go so what you don't know in boys are poor over foot. The Kanindo dance was nice. Kanindo content it was nice here in the kids I don't and don't know how you change the kuita is jokutukai. So but honestly speaking, you have done well. You are quiet. Continue to be quiet. Don't address. Simple ndomushonga. Don't address. Rigavatauri bloggers remember they are allowed to talk and so on. Rigavatauri chimboramba wakanyarra timbona tunosvikona here so waita papa mazita anotariswa everyday eda anotariswa eda akatariswa dhara wani dhara tisitotora ngoma dzepasosha media dzozikama wani asi ndiye mwana asi vanhu vanoti ndakaba mwana womunina wangu zvinoshamisa zvoti munhu wacho ubva ramba akanyarra unoza zvinotoshamisa so but ndakatozvigamuchira mazita anongotariswa everyday saka do not worry about that tofamba nezvinenge zvichito ingawani even yeps chaiyo maybe akazi yakataura kuti aiwa ndaijoka angu ndaingowanza ndaida kungogwadzisa but still vanofamba nede kuti vane yeps so takatongoti ndizvozvo saka mazita anotariswa everyday hazvina basa ramba wakanyarara ndokutogona ikoko achatanga kureverera rega kuti inga achinja achatukani nevanhu inga akanyarara wani people vanotanga kudzoka kusaidi kwako ramba wakanyarara ini guys ndokupa yoyo andira kuinvolva imunyaya but auya aiga kuseri asera misidani muri kunzwa ndiri kukupa conversation angu yese naye kune vaiti yeye vantara naye kuseri vanopa mari muri kuona kuti apa aiona ini ndiri mother guys akakanyarara zvishuwa ndi masexuality ati mumemaidza handika remember nendichiona I might not comment but nendichiona handiti ndikutomuposa ndokuti waramba inga wambogona wani chiramba wakanyarara tiri kumudzidzisa kuti social media you cannot fight with everybody every day chiramba wakanyarara wambonyarara wani posa apa vanhu vari kumemaidza wakati zi chiramba wakanyararaka vanonami guys vanhu vari kumemaidza every day vanosvika pakuneta wakati video ndakaonawo video semaondera vakaita achiti ndiri kuda kuchinja content yangu how do you change the content anofa kuramba akanyarara anditika ndikuda kuzama kuonesa vanhu vanoti kwanzi kuti munyatsokuona handina mungadziva ndikati mupenyu wake handisi kati mupenyu wake but I'm just trying kuti muone kuti ini ndingori mother to everyone andimazviona right ndobva ati ndakuisiraiwo audio akanyora it's coming network problems ndakazoiwa audio yakazoya late andimaona I know kuti akaita more than 2 months kana kuti one azachindituka but ipo sakanga ndati sisimeni and sisimeni there is a brand mukati sisimeni anda nezvei munotogona kutosarangura izvozvisvi andimaona ndo brand ndo zvazvinotoita izvozvo ndo zvazviri ndobva audio yachizouya chiteereraika tichipinda kuaudio anditi muteerere zvese kuti ati muhwe vanopa mari vanozidai anyway kandopenga necho chinhu ndakambondawo bhari sipo guys mirai Sisimeni, Mom Gussie, how are you? I hope you're okay. I hope everything is okay. I hope all is well. And Sisimeni, ndawo yakwa muri futi. Angati dambudziko mukanduti chiro. Yatongoti dambudziko. Idambudziko but
idambudziko rekuti mukwanise chitori chikumbiro chokuti maybe pamwe mungatokwanisa kuti mumise zvinhu zviri kuitiwa nananhu izvi. Simeli hazviri kuti kana ndakanyarara kana handigoni kutaura, ende hazvirevi kuti kana ndakanyarara ndinokutya vanhu ava, kana kuti there is something chokutoti ndikavavhunduka zvokudaro. And I'm sure you know that. Kuti pari pakutaura chaipo, kana pari pakutukana, kana pari pakuita sei kubvarana chaiko chaiko zvekutodaro. But chandinoavoida Sisimeli, it's because these people always be like this. Kuti vanouya vokuprovoka, vachidini vachikuprovoka, vachikutokonya, vachikuprovoka, vachikuzora madota, vachikuzora matsito, vokuzora shuka, vokuzora upfu, vokuzora zvese zvaungafunga kuti zvingazoreka pamunhu zvigomudii. They do that and they are very good at it. But vachikanganwa kuziva kuti kana Swaga akuzovavinga ndinoya times 10 ende ndiri 1 futi, handiite zvemagurupe. Kana ndiadhiresa munhu ndoadhiresa ndoga, kana ndaakunyatsoda kuadhiresa munhu ndoadhiresa ndoga. Handiunganidze vanhu kana kuti hanzi uyai pano tizoadhiresa kana tizotukana nanhiki kana tizonetsa. No, ndoga. This is the same thing that happened pasati pamboita zvanababa vake izvo. Akaita mwedzi wese achivhura malive, achitaura zvanoda, achikwira every life, achitaura shit about me. Akatengesa nhingi yangu kuna nawabantu, kuna nani uko, vana wabantu vakapesa kutozvitaura ndiri muprocess yekuenda kuCanada pamalife. Ndikataura ndikati akatoudza vana wabantu, akatoudza vanhu vakawanda vari kutozviziva kuti chii chokuitika. Musikana haana kumira, akaramba achienda aita kuparadza. Kuti Agnes aite zvese izvi, it's because of Nubu. Akatanga kunyepa kuti hanzi Swaga angaida kuchidya vabig details, ndosaka mari yemastafas yanga ichinonoka kubuda nekuti aizama kuda kutokonya kuti achinye madetails zvausingazivi. Akapedzese munopenga chete. Uyu musikana, Sisimeli, I am begging you. Now zvakundisvika apa manje. I am begging you in the name of Jesus, in the name of God, in the name of the Lord. Vatinotaura, vatinonamata, vatinokumbira, Sisimeli nokumbira uyu musikana uyu kovi. Handizoti futi mangwana kuti vanhu muzenge maakuzoita sympathy nevanhu, maakuzoita aiwa unozonyanya, unozoita sei. Can you see the damage and the destroying that they are doing over my name, left, right and center? Indomodzinyarara ndozouya pano pasocial media ndakutaura ndakuita sei, vanhu mopesa maakuti inini ndanyanya. But musikana uyu hamusi kukwanisa kumumisa kuti aiwaka. You take your decision. Swaga. You take your way. And why can't you just go peacefully? And also Swaga waitawo zvake peacefully. Musikana ndachandakamutadzira uyu. Asakandiita yese munonga 1 good month nchiramba nchiudza vanhu nchiti guys handisi kuda kurwa nanhu. Handisi kuda kurwa nanhu. Vanhu vachinti ndikasekwa nevanhu vana nditodovesa nani vakati ndichiwatya waita sei, ndikati hazvina basa.
kana muri kutarisa zvokurwa naye handisi kurwa nanhubu musikana uyu mwedzi wese social media yese even mukabvunza palive penyu vanopupura sisimeli ka musikana uyu ka ngaasazoda zvekubva azondiendera kumhepo zviya zvokubva no, that's not it. And this is not this is not it. Sisimeli, you need kuti mutaure nemusikana uyu kakuti iwe musikana iwe siyana nezvauri kuita izvi. Musikana uyu ngaaite upenyu hwake, kana achida fight neni topinda paground. Atidi unochema, atidi unozoita ndazvotukirwa baba ndazoita sei, pakutukana panotukana zvese. Kana vanhu muchirwa mukapinda mubhokisi hautauri kuti ndoda kurwa kambama, kana ndoda kurwa nechigwe, kana ndoda kuita sei, because pamafight. Saka chikumbiro chandito nacho kutokukumbirai simeli, because I've been trying, ndiri kuzama these days not kuti ndirwe nevanhu, ndiri kuzama these days not kuti ndipindurane nevanhu, ndiri kuzama to change myself, but I won't keep on kuramba ndakanyarara kana zita rangu pega pachidhiswa anoita kukokorodza, vachiita kukokorodzana, vachiita sisimeli ka musikana uyu kauyu. Amen. There's nothing I can do, and I don't know how you can try to, because ini yese ndinoigona, ende inini chero amai vangu vakatukwa handina basa nazvo, nekuti amai vangu vanotoziva kuti paFacebook unotukwa nemunhu wausingazive. Ndakavaudza zvese, handizochuze musikana ungasiyane neni. What's wrong? Kasiyane neni simeli, kasiyane neni. Izvi zvakuti anenge achinyeberwa achibva akuzvidzwa nevanhu, ndaiutizeve kuti utovabhita, utizeve kuti utovabhita, achiuya palive otaura kuti zvaakazodita, akatengesa lingi rangu, akaburitsa lingi rangu, akazodi musikana sisimeli. Musikana uyu ngaasade kudaro mani. Chiko nai? Chiko. No man, it's too much. It's now too much. Every life unokwira, my post left, right, and center. Anondivhurira my life, but pechi pake ndaikana my life anofura. That's what. Ngaasataure achiti ane bitterness, ngaasafunga zvebitterness. Bitterness yake handinayo, handidyi bitterness yake, handivati pabitterness yake, handifemi pabitterness yake, handine bitterness yake. Neni yangu ndinayo, but handifambi nchiitaura, handifambi nchiiparidza. That doesn't mean that I don't have my own bitterness. This girl should stay clearance. Kutokumbira, I'm very sorry, Mary, ndichitaura ne voice or recommending kana kuti riri pamusoro, I don't know, but it's because it's now too much. It's now too much. Ndine vanhu vandiri kutarisa paFacebook sisimeni. Vanhu vakawanda munozondiblame. Munondiblame. But ndinenge ndapa mawarnings, ndonyarara, ndoita keep quiet. Ndakatarisa so. Ndichitarisa kudai. Kutarisa, ndakatarisa so sisimeli, kutarisa. Vanachita madiribiri ako. And then kana ndakuzouya.
ini one life inoita kuti munhu agare nebitterness yeupenyu hwese. Oh, man. And I don't want to go there. I don't want to go there. Ndiri kuona zvangu Louise anenge achinyebera kuzungaira achitaura zina basa pasocial media achi whatever like a lot about ndakatarisa ndakanyara ndiri kutarisa ndiri kuona ndodo left right and center ndodo ari kutoda musoro wangu ndodo nanhu vari kutoda musoro wangu nachidhamudamu kuti izve chidhamudamuka akazorora namamaras naiye Agnes. Do you know kuti isimeni kunyarara azvi musafunge kuti even zvese zvavakandiita izvi kunyarara kuvatya kana kuti kuvadini kana kuti no andizvo sisimeni it's because ndakazviudza kuti handisi kuda because at the end of the day people will say inini ndiri wrong but pavanenge vachiita zvese izvi vanhu vanoungana andioni kana one comment inenge ichimutsiura andioni makola anenge achipinda sisimeni musikana anga asajairire vanhu kudaro asikana social media iyi ichatiparira ichatitisa mangozi social media iyi this is not okay musanakidzwe nekungoanalyza uchingotaura zvinhu zvokupenga zvinhu zvokusakwana zvinhu amheno zvaanenge achitaura sisimele I am begging you my sister kuti ndibatsireiwo musikana uyu amboita stay clearance because kwatinosvitsanaka kunonzi kwamvura yacheka makumbo kumapena kunonzi kumapena kwamapena chaiko chaiko musikana ngasiyane nini musikana ngasiyane neni zvamuchiyose sisimeli ndiri kukumbirawo sisimeli ndabhega ndakumbira sisimeli ndati musikana ngasiyane neni handisi kuda ainamborema stereki yakutopera ainamboyenya kurema anotaura zvakawanda bhedhi pamusoro pangu anotaura wakazondiita sei wakandiita kuti ndinozvishandira ndakazondiita kunozvo haana kuburitsawo yangu information makambonzwa here any life kuti or any time or any day ndichitaura nezvazvo so chipinga ndirwadziwe haana kuburitsa information yelingi yangu inini yakanzwa kutoiburitsa yake yakaburitswa naKetina akakoneswa kuenda kwaIreland naKetina ini ndakafacilitata nekuti aindirwisa akashandisa neoreka vakaita 3 good months ndakafacilitata ndakapota ndadonha unhu hwake hwaanoita ihwohwo wakazondipa kuti ndifacilitate tichiita malive like everyone else kana usingaurana nemunhu unoita sei that ndo chete chandakaita iye haana kudisplaya zvese zvangu haana kuzvidisplaya haana kunditi musikana uyu musikana uyu ka uyu musikana ungasadaro uyu tipa social media tipa Facebook panotsva mbiti akuzoda kuti tuma mweya usiriwo manje mweya uyoyo wevakafa ndo waakuda kuzotuma vanhu kuita manje mweya andizive kuti tingataura kuti mweya rudzii wandingakurukurirai kuti waakuzopusha vanhu what's wrong with this bitch dambudziko rake ndereiko
ande kuyaipana pachipira haana undiitira mwedzi wese ndakanyarara ndichiramba kuti handisi kuda kunetsa nemusikana achindiita life every day achifonesa makola 50 60 callers. Which kind of destroying is that? Which kind of destroying is that? Sisimeli kuti muno 60 a day callers. Ko vanojoina. Vanojoina vorova kana kuma 30. Sisimeli. Achitindanisa mafoni kuita unge reception list. Mafoni calls. What I can order for address. Address akaweka. Address aweka. Ukuda uzo oya pano ndiudza kuti hanzi enda akazotikirwa baba vangu. After all zvese zvaka musikana wanga asajairira vanhu sisimeli. Ngasadaro mani. Facebook ine ropa iyi. Facebook ine ropa iyi. Vanhu vari kukuvadzana paFacebook apa. Vanhu vari kukuvadzana. Vanhu vari kuitana zvinoshura. Ngasadaro mani musikana. What's wrong with her? What's wrong with her? Vanhu vese vanenge vachipelekwa havamudzori kuti siwaka kana akuzokudaira usazoepani uchichema. Ndo zvinondinetsa paFacebook kuti why is it kana these people whenever they are busy doing their shenanigans they keep quiet, they kuza they do like really, and then kana ndakuhouya zvonzi siwaka mavaraza refu. Sisimeli. Ai. Ndo zvinongotinetsa chete izvo. Vanhu vakuona zvataurwa naSiwaka kuti zvakaoma. But zvangati musikana uyu. Even kana palive penyu paya ndakamunyararira so ndakatarisa kudai. Ndikati Mwari ndibatsire. Chibatisa malive aita pese ndakanyarara sisimeli. Malive aita even kubva palive yenyu yakajoina. Chibodotayo kuti pajoina palive yenyu yayi panyaya yaSiwaka yanga ine chekuita naye. Yanga ine yekusvika pakundibhejera kuti hakuna zvakazodaiwo, but airamba wani anditauri naiknesi zvakazodaiwo chi musi haana kuzotaura palive penyu paya. Andakupusa kaini asi dofo zvokudaro aifunga ndokanganwa, aifunga ndibenzikani, aifunga pandotaura chinhu ndenichingo andakwana ndofa ndangoita forget kuita pfungwa dzine dzehangaiwa. Really? Wow. Zvese zvandikuenda go through izvi, it's because of her. Kuti zvana anti zvese zvitsai paFacebook, it's because of her. Ndakazvinyara uyu musikana uyu, asi nhasi unoda kunyebera kuzungaira ita zvebhitanisi kuti hanzi ndakahutukirwa baba vangu. Zvese zvakandiporongera, zvese zvakandiita kunyarara zvikura kuti ani handirwadziwe. Zvikura kuti ndine mwoyo wedombo, ndikude ropa, ndiri shingi, ndiri shoshe. Andikude ropa, andifile. Ndiri gange. Kundita juru. Vasikana kotadireko kudaro naye asikana. Kochiko. What's wrong? Why are we even doing this? Zvinhu zviri unnecessary. Kuva nematsatu, kubika matsatu kuti angoda kungoporonga kuti vanhu vasangondibatsire. Achinyeba zvese zvavakandi akunyazoziva zvavakaita mupeji angu kuti handisi kutambira.
vakabheja paya kuti hapana chinogadzirisika uchamama usati watanga. Ndikabvumawo nekumama ndikazvinyararira. Andi munombonzwa ndichitaura Agnes, amunombonzwa ndichitaura Nhu. Ndakazvinyararira Sisimeri, ndakazvinyararira Sisimeri. Ndiri kutambudzika, ndiri kuhweka-hweka, ndiri kuita sei? Vouya futi woti hanzi ndiri kunyemba. Mari dzangu ndiri kutotambira, ndiri kutonyembera vanhu. Aiya. Vachinja futi. Asi kupedyo kwenyu last week iyo vaitaura kuti uchamama usati watanga hapana chekuzogadzirisika this and that. Nhasi ndiri kutotambira. Vachitaura zvakadaro. Ndosaka ndikuvhunda. Saka munhu paanozoya achitaura zvababa vake, unombofunga here kuti kutukwa kwababa vako it's nothing to me. What about my own mother who is suffering, who is struggling? My own mother who is suffering. Vari kutadza kana kutoenda kutoilet nekuda kuti handisi kuvakwanisa kuvachengeta. Uri kumbokonsidha here izvozvo? Muzonitaura zvokuti munhu atukirwa baba venyu. Vanhu musadaro guys. Ngatidzidze kuudzana chokwadi. Ngatidzidze kuonesana reality. Vako vari kudya uchitaura bhedhi. Musunanga kuti because of swaga, ndikusafa ndiri kumusha, ndikusafa ndiri kumachonyonyo because of swaga. Ndakaitei kuti aende kumachonyonyo kumusha kwake. Ndakaitei pandiri kutsvaga help yangu, handisi kutsvaga nezita rake. Amunombonzwa nditsvaga nezita rake. Amunombonzwa nditsvaga Sisimeri chikumbiro. Musikana ngaasiyane neni. Eno vabike mapi kundiipisa kunyembera kuzungaira kuti varuye pano just kungu. I don't know. But ndatongouyo kwamuri Simeri. Ndatongouyo kuzoti I think maybe you can try kuti muone kuti handisi kuda kuita shamwari yake, handisi kuda kutamba naye, handisi kuda kudzokera naye. There is nothing but kangoita stake clearance, indoitawo stake clearance, and then we move on. Ndozviya zvifuti zvegore riya zvekwanehoreka izvozvizvi zvaakazopedzisira kuti ndichimudza ndikaudza vanhu ndikati guys, udzai munhu uyu amire uyu kudzimara panhau dziya dzekuzoenda kuirendi dziya dzanoya achitaura panapa. Asi ndaimudza futi kuti mira, it's unnecessary. Do you know, mazuva ano zvemasikiti ekutukana hazvipo izvi. Ine kana ndichituka munhu, tukana nemunhu chichiirwa, it's reality. Handiite masikiti ini. Handiite masikiti Sisimeri munozviziva imi. Handiuye pasocial media ndakatukana nemunhu ndichiti handiri kuita masikiti. Masikiti ei. Kana ndichituka munhu kana chizoita peace, toita peace. But handiuye panapa ndizonyeba masikiti. I don't do skits. I do reality. Saka musikana uyu ngaazoregera kuda kuti muchimona achididai achindipoka pega pangu nyaya yangu ndototadza kutotaura inini. Avharira ari kufunga kuti ani Sisimeri ka ndikutokukumbira iwo munhu waMwari, ndikukukumbirisai. Kana paine chinhu chandikutokukumbirisai ka misai musikana uyu, because pese ipape ndakatozvidzora ndaitoda kutoita brutal imwe isingatoite nekuda kwokuti ndakarwadziwa nezvaakandiita musikana. Ndichimurambidza akandispoilira mani imi musikana uyu. Kasadaro mani, chiko naye. What's wrong with her? Rubbish. Anopega. Anyway, chikumbiro Sivele, I'm very sorry that the way you're doing it, but it's don't go crazy. Pabo yo pa kuchiti.
That's how like, I don't know how I can say it. But anyway, thank you. Yapera audio. Hari muri kunzwa. Munhu aita pour out his heart. Ndobva andisendera video. Anditika ndobva andisendera video. Iyo. Amatora akarekodha yakarekodwa kuyotiya ndizo. Akadzendera video. Ndobvaisa audio anditika yekunisana kwawo, so I didn't respond anyway to that. Mai vashore ino yakufona futi. Saka ndobva Makusena azoisa message kanzi mazotaura nanhubere. Andika Makusena aya. Haisogatsa nditaura naye because time yakasiyana ndaitiri kubasa ndochaisa usiku ndichisvika kumbana ndini live yakanimirira. Regai nditange ndadiko ndichataura naye nhasi. Chatrai kutaura naye. Amai vashore ino vakufona manje. Mai vashore vakufona manje. Naye nhasi. Chatrai kutaura naye nhasi ngomudza kuti koma ndiko kupedza hondo dzenyu idzi. Mupedze hondo dzenyu muchinhu zvisa zvakwana here. Kana aramba waramba ndisingadi nyanya kupindira nyaya idzi because mangwana dzinondisarira. Ndisingadi zvangu but kungoti muri kuda ini kuita peace. That's why I'm willing to intervene. Chete. Ndichataura naye ndiwo. Mpakati sema pamusazochinja mangwana. Ani mukona. I don't want you to quote me wrong. It's not like kuti ndokuda peace naye kana kuti ndoda kuapologize kana kuti ndoda kuita sei angatozozvinyepere zvake kana kuda kuzoita sei. Inini chandokungotokumbira ndechekuti mangwana zvisazoita problem futi kana zvaakuzotaurwa futi. Ndosaka ndatouya kwamuri mimi kuti kana zvichikwanisika because mangwana hatizoda anochema. Inini nyaya yangu ndeyekuti ndopakatogumira chenyu kutaura kuti kana usiri kuda kuti usiyane nazvo mangwana usazochema. Mangwana usazouya uchiti sisimeni ndakazonzwai. Mangwana usazopira malive uchiti ndakazonzwai. Ndo pane nyaya yangu ipapa sisimeni. Yes, it's not like ndikuda peace, ngatiite peace, kana iye zvisingamitire hazvimitire, kana iri peace, it's a genuine peace, iye akanitadzira, ini ndakamutadzira, takatadzirana, sorry, then you move on. Uyo ita zvake, ini ndoita zvangu. Mazuva anena handichadi hangu zvevanhu, handichadi zvokutamba nevanhu, handichadi. I want you to do my own content, my own things, my own life, which does not include people. No. And chadi shivanu around me. Then the other thing, desha kuti kana kuri kuti aramba, please ibaimampa ma warnings. Kana kuri kuti aramba, right, anyway, last live last video iyoyi ndobva ndachinda kuna Nhubu. Andika Nhubu akagara angojamukirawo padhuze akati handidi. Saka ndangoti ndiplay guys munyese kunzwa conversation yedu. Ndo conversation yedu iyoyi. Handi panonchitwa nze sivendi vasodzokera mukati meupenyu vasaga vazochita zedini. Hapana guys, hapana. Asi kungoti even audio yacho yakaenda kuna Nhubu yanga ine maconditions wo inde ndangotsundawo. Saka vanhu vachivesa kuti vakaoma musoro anenge achizoda kuti ati ndodai panonetsa. Saka ndo nyaya yangu iripo guys. Inangoplaya kuti muzvinzwire conversation yangu naiye kuti hapana friendship guys. Kuna mawatoti sivenandara kana no. Hapana friendship. Ndiyo conversation yese yoyi. Audio yakangouya ende sagani manamba anosvika 100 chaiwo. Anawo manamba asvika 100 anawo. Anongokandira nemwe message audio. Iwo paunozobvura unza kuti ndisagawa kutoda kutoteerera kuti akuti kudini handimaona. Ndo zvingoripo chete. Saka aiwa peace inofunga haisi kuda kuitika yakaramba. Mukaona vachidashirana vari kudashirana. Handisika kana vazofunga voga kuti vada kumira vachamira. Handimaona. Nhubu ndakazama kumudza kuti Nhubu akandijamukira ati handidi kana kuzviwana kuti munhu yakadi akauipisa baba vangu.
bongo kaseka wakadiwa chirwarawo iyewo ane zvanoti saka ini guys ni hapana padoda chanongozwa kuti kwai ndoda ndamusoro wake ana Louise ari kungomemera ari kuonekwa chingomemera masitutum ana Louise manje chauya ana chidhamudhamu at least kwai mazano chidhamudhamu akatonyarara zviri nani akatinyararei saka vanhu vanoda kungomuipisa vanoona imi vanhu muda kungomuipisa Fred musiye yakadaro sinai naFred musaipise Fred Louise iwewe dhamudhamu ndodo nanhubu musaipise Lala muri kuda kungomuipisa chete muchingomuipisa paZimbabwenzi makaipa muchingomuipisa handitika saka ndo nyaya yachona guys kunaona kuti kwasimeli yazodai so tofunga magutsikana hapana handisi mukati mupenyu wake asi kuti kana munhu anongoya sezvinongoita munhu wese anomona sezvinongoita munhu wese angoya ndine nyaya yangu anongoyawo tiwo ndine nyaya yangu tongodiwo tongodzifambira zvapera kana vawirirana kana vasina havana ine hapana pandopinda hapana pandokwana ndechingozviitira zvangu ndirikunoko saka vaya vaiti simendi munenge muri kutomba mari kuseri simendi pane wakatozonituka simendi vanovata naye ndingangoti weduwe zvakaoma saka mainzi waconversation ndiyo conversation yese iyoyi thats the conversation iyoyi yatakaita anomaona ndo conversation iyoyi ndinga munezozvinzwa kuti namamarasta kuti vanomuipisa futi saka ichi chitrio chikwata chitrio ichi chivanhu vanoda kuipisa Swaga mamarasta Louise dhamudhamu na uchifondiani na Louise mamarasta Louise chidhamudhamu nandodo vari 4 ndo vanoda kumuipisa hani mazvona saka ndangoti mudi musive guys kuti Swaga just take like munhu wesanga wari pasocial media handichina ubhuru naye hatita zvatinotaura kuseri guys handichina ubhuru naye asi kuti ndakanga ndatoona hwangu kuti paambotukwa mazuva apo akagona chaizvokuroboita madhays akanyarara akatomboita madhays akanyarara kuti ziva chituka ndikatoti well done ramba uchichara chimboita mwedzi uko wakanyarara ita mwedzi ngauti dhagu usingapinduri uone kuti vanhu vanotepa tanyarara kamunhuzvo zvino ukatamba chitukana navanhu everyday and ndatomudza chokwadi kuti kani ndo content yainakidza ndo chokwadi ndo content yainakidza manje kani ndo content neyakazokuvharirwa yepole dancing and yainakidza anomaona icheza anga kunyanya kuita too revealing but zvaitonakidza vanhu vaitinoungana vachitoedzotona zvaitonakidza zvichosho pasina zvokutukana zvisezvi zvokutukanawo amenogwa zvakatsobona kuti zvakabva nekupi and futi kana vataka kutuka vanhu vachina havamisi and vanoda kuzodzikisa kutuka kumunhu kutuka muchisiya pamangwana zvino mukadzikisa gejo mangwana chako unoda help yemunhu iyeye wanoziva kuti wakadzikisa gejo zvokudaro hauchakwanisi kuendako nokuti wakasiyiwa gejo tukanai chaizvo asi siyai mugano nokuti ramangwana iri harizikanwi kuti rakamira sei right ndo nyaya tatichitaura navo ndikutaridzei right saka ndakuinda aiwa naseka unozoga utopesera wazongoseka chero usingadi kuseka unopesera watozongoseka muaudio macho unopesera wangozodambukawo nekuseka haiwa kuti ngoita hedu chingwa nichipedza kutobaya namalife chimwe zvimwe zvezva zvechingwa zveiva content imwe inenge yacontent vanenge vachingoitawo content vanenge vakuitsana content masiziva imwe inenge yangove content inenge yangoitikawo nokuti chinhu chakaipira nyaya dzekuanalyze idzi kuti akone ndekumirira kuti chamirira kuzoanalyze nyaya dzevanhu kana kusina vanhu vaita dzinyaya zvinoreva kuti hapana content saka munenge vatongomira vakadaro content yake yainakidza veduwe yezvidhamu zvidresi zviya yachitamba paya yainakidza I wish dei adzokera bheki pasame content iyoyo dei adzokera ikoko content iyoyo akwanisa kuita ningikiri content yake yainakidza zvokuti ukainakidza tidamudhama iwo pausikuya kuzoipisa tokuti kwaida inokwidza here hatisi peji here ipeji kai mai murungu avanenge vanotaura nemishonga chako everyday vangada kufanirwa kujambiwa nekombiyuta vanenge vane mishonga chandojambiwa nekombiyuta everyday ndamufone paid because ipeji apa mazano wanzi uri munhu bho zvokuti dunafredi sure usamuipise wanzi uri bho wapowa santu kwanza at least mazano wakanyarara uri munhu kwayo saka chega kumuipisawo
haikwidzi. Right, regai tipinde pane tingoti wangu nyaya yamai murungu iyi tibve tapedzana nelife guys. Ndasora nemi pano andika nyaya yamai murungu abva vari paira nekwamai murungu wacho. Mana mai murungu vanoda kuitigwa life dzavo vega vaya kweredze kuiswa mukati memamwe vanoda life dzakanangana navo chaiko kunzi tyo yakanangana naye auxilia exasa exozozo amenotovanzanisa ravo. Vari kuramba chingofona. Shorai mama vangu achitaya kufona mira tione. Alright. Okota idas vekwanza adzoke musa 22 vekwanza musa 22 December. Zvatozve next year zviya. Zvatozve next year atozonekwa after makema holidays. Angoima formal months chita kupiwa. Ma? This is the name. This is the name. Just say. Alright. Phone for Mati. Antipo, ndikambotora mukoreri. Mama makuchizwa here manje. Aha. Tichora ndidziwe mute phone yako. Mute your phone Shorei. Mute your phone. Mute your phone. Yes, vauya mama. Right, mama tadzoka zvakare. Tidzoka zvakare this time tambotaura tega nemusikana. Andika tichitaura nemusikana tawirirana nemusikana mama. Tikukumbirawo mama kuti tiite peace panzwisiswa ndida kutiwirirane pano nhasi paitike peace so that mugone kuramba muri mai nemwana nerunyararo. Anditika mama anechokavele shungurudza wena vadonha wena. Network yacho hama1. Ameno. Ndikuona wakachitaya kufona wafona several times. Kona iwe Shorei kunzi wakamboita missing wanga waidepika wakamboenda wakamborova awira. Wanga uripi? Handina kumboita ewo but unhu hwavo ndo hwakatondiita kuti mirai 1 second. Mulinza sismedi. Wadzoka manzwa. Handina kuita missing but because of unhu hwavo nezvavaita nekushungurudzika I decided to cut it off. Sezvandanga ndataura kuti ndauda kuzozviita legally izvozvizvi I just decided kusatotaura navo completely. Vaiti ukada nditaure nemwana she doesn't want to kutaura nemwana wacho she's not giving you access. Chanonga vachingocomplaina chero ukatumira mari she's complaining. Even pandakatoinonotravana munoziva ndakaita kulaita grocery rakawanda sei she's forever complaining kusvika even her sisters ati iwe sei mai vako hapana chaunomboita chakanaka mumaoko avo. Ndakavhura saluni kana mumboyozoona ndakatenga mota kana kumbotiwo makorokoto kana kudii hapana saka ndakangotaiwa ndega ndimbozviraramira life yangu and focus on growing nekuita zvandaiita ndichizvibuild life yangu. Saka I was ignoring her. Kwerokanzi ndakaita iwo ndanga ndisingatodi kutaura navo. Vamwe vanhu vesindaitaura navo kusocial kumawhatsapp except her ndaitonge ndisingadi kutaura navo. Not that I went missing.
ndaisatoda kutaura nawo for my own peace of mind. Okay, ko chero wakaenderei nacho ne ungaita sei? Kupi? Jeri. Jeri wanaenda kupi? Kwanza wanda jeri wana. Hama yava vanonyiva. Kana ndine prison record ndekupi ngavafonere SAPS vakunze vane record yangu. Handina jeri kwandakambopinde. Handina asi zvataurawo zvengoti unongoti ndasangana nemapurisa zvanongosvika kuti ndasangana nemapurisa mapurisa ungavakupi kana makutitwa here makutitwa here mama. Hello mother. Actually, regarding kunetsa try futhi kunetsa regarding what try. Alright, regarding umborese mlanga sida kundono yanga. Alright. Ari kundinetsa regarding umborese. Alright. Ya respect yakuna mai yakunako. Hakuna mai respect yacho. Achina basa na achitowaonse chinhu vakuti vakata kunga upenyu hwake. Hakuchina respect. Right. Saka guys, tagumira pano tichatamira macho ndichatry kuti ndakataura navo nechikudza zvinenge zvichiitika. Haisi kukuedha tiyai. Yes, kukuedha. Iya kuedha. Hello. Sisimeli muri sei? Ndiraiti muri sei? Ndinofara chaizvo nemadhayaris mucomment section makadi zvenyu. Aiwa tinofara isu. Alright, ndanzwa zita rangu richitaurwa apa kuti ndichitaurwa kunzi mazuvano kutongozorora hakusi kuti mukomana uyu tichamusiya Sisimeli. Mukomana uyu haati iye nekuti aneta kutuka vabereki vedu oda kuti iko hondo ichipera. Handitka isusu tichiri kurwadziwa and iye kana aneta ngaazorore isine tichienderera mberi. Kana tanetawo tichazorora. Amene muchiri kundinzwa? Tiri kukunzwai. Yes, and atorimo mucomment section ndatoisa comment akatotuka ipapo akatotanga kutuka mhuri. Ameno chigosi chaainacho chakanzi operation chichi. Ameno chirimo mucomment section imomo. Ari kutotuka ari panapa paari kufunga kuti mimi muchamumiririra mugoita kuti mutaure nesu. Yes, tanga tiri willing kuti kana dai maitaura nesu achimira. Zvino munhu uyu wamuri kumiririra Sisimeli amire kutuka ndo zvaatori izvozvizvi. Saka isusu we are tired nenyaya yekuti nhasi tamusiya, mangwana anodzokorora futi kutongozororera zvekutoti nhasi chaindogona kutotanga kutoenderera mberi. Endi anoziva kuti kana ndatanga ndinomira muna January. Kutosvika izvezvi ndakatotanga nhasi ndinomira muna January. Vedu wechimuregererai. Tinomuregera sei achituka mucomment section zvaari kutoita ipapo pacomment section ipapo. Izvezvi muri ndirega kutukawo Fred. Kana uri comment section chega kutuka Fred, please as a belief. Chega kutuka kana uri comment section how tinoisova say when you are tukaring people sure. Inosoveka sei. Swaga kana uri comment section. Wondo inenge vanhu 4 against munhu 1 aungaiwini swaga. Vachibaya malaiva unotoziva kuzvidonedza. Ikawanda kakupasando rekudze kunyarara. Ndivambomira kutuka vanhu. Ukavasiya vachiita malaiva vachitaura. Vakangoita 2 weeks vachipa kutaura vakanyara kuti ziva rikusangona kuti zvekutanga bedzi kumanisa bedzi zvisingapinduri. But kana ukaita haivhiyiwi maja vari kuita izvi uchitukirira uchidai so haiperi. Haiperi. Zvinochingoramba uchivhura maronda. Tagara takatotsamwa nesikare. Tagara takatsamwa. Asingari zvipere tinongoramba tichingomuipisa. Isusu inini fanikenika hatirarami neFacebook tine zvimwe zvatoita. Iye ndiye anoraramira pano. Saka tinoramba tichingomudonhedzera pasi kusvikira
kusvikira zvanaka. Tokotoita sei hatingarambe tichibhuliwa kapa Facebook, tingarambe tichibhuliwa pana pa Facebook. Facebook ndiye munhu wese Sisimeli, munhu wese anouya pana achitandarira nzvimbo yekutandarira pana kuda kupisa stress zvakaita izvi tasira tichitobvisawo stress dzedu tiripo panapa. Ukada kuuya uzoda kutrola vamwe pa Facebook, aiwa tinopedzerana, tinongoramba tichingoita izvozvo. Ukaita peace, if you come ne peace tongoita peace. Kwauya uchida kutiipisa tinongoipisana because hapana munhu asingagone kuipisa panapa Sisimeli. Swaga chita kuti uite zvepisika, chita zvepisi Swaga. Zvine hondo yacho iyi unoita stress nazvo izvi. Stress yacho Lucinda hello. Yes, Sisimeli. Yes, Mutuse. Ndiripo. Ndayamenyaya Swaga iyoyi. Handimukona ndatotaura kuti mukona kuti ari kutuka mucomment section ka. Iwe Swaga. Isisu dai wambondisiyira Sisimeli. Tikudze chokwadi chaiko. Because uri kutopedza hako nguva yako. Because usazofunga kuti takapusa stage. Hatina kupusa zvekudaro. Izve zviri kutuka. Uku pisi yacho nari kutara pisi yekuti ukuti uda pisi asi uri kuita matrese futi. Chii chakadaro? Isisu taramba kuti uende kuna Sisimeli uchida kutsvaga pisi dzako. Wakuzoziva manje kukosha kwaSisimeli ezvinezvi. And the irony of it all, zvauri kutaura kuti vanhu vanozondirwadzisa vagoipisa zita rangu, vagodi. Iwe wangosikatuke Sisimeli uchivaipisa zita ravo iwewe. Vanga vakuitei? Vanga vakuitei Sisimeli ivavo? Zvaizvezve hatisi kuda kutombozinzwa Sisimeli, please tapota hedu. Tapota. Because this guy doesn't learn. Ende kusadzidza kwacho naka. Hatisi kutaura zvekupenga isiso. Tikutaura kuti haadzidze because izvezvi ari kutuka futi. Mucomment section machona. Abva kuti kukutumirai message yekuti anzi chidhamu akanyarara mazuva ano. Asi mucomment section ari kutuka futi. Aiwa kana. Ndiye ari kutuka ikati ungadini yake. Ndiye ningira kanzi operation zvikana ndaipeji rake. Ipeji rake ngaamiswe zvake Swaga zvimwe zvedu tikaseke Sisimeli tingadika, but I'm telling you kuti panemi apa ini chinotondishamisa chaiko kuti anti Sisimeli please itai kuti vanhu vavanyarare yowe Sisimeli please pawaituka Sisimeli wafuka kuti tainzwa sei iwewe kusatonyara kwake kuti munhu waituka uchigotuka nezvinhu zvisingaite ndokwauri kudzoka uchitanzi vanhu vari kuzondituka vari kuzondi iwe waituka unofukota vakudero avarwadziwe zvawaivatuka Sisimeli waifukota avarwadziwe. Aiwa hatisi kuita izvozvo, hatisi kana kutomboita izvozvo. Munhu ngaadzidze, munhu ngaende kubasa. Ukaenda kubasa uchaona kuti kurwadziwa kwese ikoko kwafunga kuti kurwadziwa haumborwadziwa. Enda kubasa. Chanoita neweso munhu enda kubasa, tsvaga basa uende kubasa. Maichenyu Sisimeli. Alright, operation zvigananda peji ari kwiri ipeji ari kwire peji ari edwe peji ari edeki peji ari edeki peji ari edeki peji ari edeki guys ipeji saka ari edeki ari dera ngari profile zvino ipeji ari iti ipeji ari iti ipeji ari iti ipeji ari iti swagaona kuRustenburg unofane maruko ninyaya dzekuruka idzi unofane mari kuRustenburg ninyaya dzekuruka. Find space kuRustenburg uko pinde kunotanga vanhu kuRustenburg vanosapota zvekuti especially ngochani vanosapota zvekuti zvekutodaro woenda kunoita nhingikiri yako kunoita saluni yako ikoko unofane mari right. Tazvinzwa guys, tazvinzwa saka guys ndakwinda handingadi kuramba ndichikwidza vanhu kuti muye kuzomuipisira pano papeji guys. Hatingakwanisi kuti tirambe tichiramba chiipisiwa totoita tofana nawo futi
tatofanana naye vari kuipisana tikakwira kuti timuipise pano. The best way is just to shut down nyaya iyi. Tikangoti apiswe panapa tatofanana futi nevanhu vari kutomupisawo kumastreet ikoko. Tatove musemubhuraketi. Hapana chisikwa chinenge chiri nani kudarika chimwe. Handimazvona. So yeah. Tichingoti angatouya. Usatuke vanhu iwe swaga kana wakwira pano. Usatuke vanhu. Usatuke vanhu. Usatuke vanhu. Ndikumeedha ndaiona yakanzi 8 ndikumeedha. Right, tsoka ndiri kukupa 3 minutes dzako ndobva naida. Wapita? Ndiri kukupa 3 minutes ndobva naida. Kana kuti fota pa WhatsApp. Ndiri kukunzwa taura. Tapinda. Wapita ndiri kukunzwa. Urisai sisime. Ndiripo urisei. Ndanga ndichiti kune vanhu vari kutaura kuti okay chokutanga ndoda kumhoresa maswera sei. Aswera chechipiri ndechekuti ndo paunoona kazvande ndichitaura zviya zviya kuti saka imimi vanhu muri kuona zvandatuka iye chidhamudhamu pati zvaandituka iye hamuna kuzviona, hamusi kuzviona, ndiye atotanga kundituka, hamuna kuzviona mucomment section. That's bad. Why muchingoona zvandatuka inini iye zvaandituka hamuna kuzviona? Musadaro mani, chiko makungotaura zvokuti hanzi ndazomutuka ndazoita sei ndikutuka mucomment section. Ndanhapwa iye andituka ndikamupindura, saka makuti ndikutukire. What for? Musadaro mani. Inini kana kuri kuti iwo ndo zvavanenge vachida ndikoko. Zvinonga zvaigona here swaga here unofight against one? Hondo iyi ungaigona here? Hanzi kufa kwomurume kuita sei? Ungaigona here hondo iyi swaga fight against one? Kutoinda takainda sisimeri kana nchitofira paFacebook pacho nekutorwa totofirapo because handingangobatirwe. Muda kutora chingwa pamuromo. Muda kutora chingwa changu pamuromo. Moto kubvuta chingwa changu pamuromo zveini. Moto kubvuta chingwa pamuromo. Zvozvo sisimeri. Chingwa changu. Kuda kundibvutira chingwa. Taura iwe swaga. Chingwa ichi. Imi madharizi takaita pisi ndakakumbira ruregerero ndakakumbira sisimeri ruregerero. Regai kungoramba muchindiataka. Komaitwa seiko? Chiregai kuramba kamuchingondiataka, munondiatakire. Ani takaita pisi. Muda kutaura naMwari here asi kana tongoramba tichingonetsana. Ndo zvega yangu yeDhisemba iyi. Takuda kubata nyugore. Tongoramba tichingonetsana. Ndosaka tiri kuramba tiri marombe pasocial media. Tarisai vana taiti vananyatuku vari kuvaka dzimba uku vari kutenga mastendi. Isu kungotukana nekungoipisana nekuitirana godo neutsinye. Zvinotisvitsepi? Chekuti tichinje. Vana chidhamudhamu machena. Chinja so manje. Chinja so Fred manje. Mira. Chinja so. Mira. Watara zvakanaka Sterek ukati taamuna December takunopinda January 2026 toda kupinda kuti vanhu vachiita zvakanaka vachipinda chidai. Iwewe channel iyoyo manje inoona that energy wataura statement iyoyo chiita kuti uite pisi chaiyo from there atina nachidhamudhamu ava nana nhumbu. Sisimeli, inini zvamuri kutaura ndikuzvinzwisisa of which you are right, but the problem ndeyekuti ivo vanoda kuplaya victim kuita kunge ndini ndakavatadzira chete, ivo havana zvakanditadzira. Ndo pandoramba ipapo kuti aiwa kana iri pisi iwewo ndakakuitawo zvakakurwadza nekuda kuti wakanga wandiitawo zvakandirwadza.
You understand? Iwo ini ndokumbira rege pangu iwo kumbira rege pako peita peace kwata kuti ini ndisoro dzvanyirirwa ndana Mwari. But you can sorry kuti havana kuita sorry ukati sorry unobvei naiwe Swaga kauti yatsoda peace chako chaiko ukati sorry unobvei. Aiwa ini nakusiko kumboti ningi ndikutanzi ndikutoti ndikutonyengerera peace kwavari kana kuti iva vana unditadzire ndovanyengerera kuti vaita sei. Vana vakakuitira zvinhu zvakaoma Sisimei kungoti mune musingawachi malive amuzvizivi. Vanhu vakadiita zvakaoma. Sauya anonzi Chidhamudhamu ngaagare pasi uyu. Ngaagare pasi anotaura kuti hararamire paFacebook. Ndakatanga kumuadvertisa kuti azikamwe anga asinganonge svosve nemuromo achitambura life yake haina kutozochinja paFacebook. Ngasadaro mani. Ingodzidzaiwo kungotendawo vanhu vanenge vakuitirai zvakanaka futi. Ngatisadaro ika Sisimei hatifaniri kubva tasungirirana kuisirana musaga kuita kunge kiti. Ndosungirwa musaga sekiti kuti zvaita sei pasocial media. For who are they? Ivo ndo vanozoya pano vakuchema vakutaura kuti vari kurwadziwa. Muri kurwadziwa nei? Imi ndimi makakanganisa. Ndimi makaita ira. Mukandikanganisira. Ini ndikazoenda kuma extremes of which I believe kuti ndakatadza. Ndakakanganisa ndakatuka vabereki vacho. Iva havatukeri vabereki. Haana kutuka vabereki vangu iye Chidhamudhamu. Hauna kutuka mai vangu. Uyaukwira Chidhamudhamu musangane apo. Uyati madhayadza mukwiri Susan aukwiri bhomira Chidhamudhamu uyamukwira apo. Kwira itamuchida vabereki takaita sei kwete kuda kuya uzoplaya victim kuda kuzviita baba handina baba paFacebook. Tese takatadzirana. Zvokuzombunyikidzwa zvokunzi hati ndipunyikidzwa ndichinyanyonyengererei kune uyu masocialite. Vanhu vanotondipisa apa on top of ndavabetsera futi. Vanhu vasingatendi. Inga ini ndakangobvumowani pane ndakaona kuti apa ndakakanganisa Sisimei ndakauya ndikakukumbira iruregerero. You understand? Why is it varongoramba vachingotaura umwe makazodai muri mwana mudiki here Sisimei? Muri mwana mudiki here? Ndakakutadzirai ndikauya ndikaapologize. Ndakakanganisa. Zvino ndongoramba ndongoimbirwa here izvozvo asikana? Tongoramba chingodzoka mumashure here Sisimei ndibatsirewo pamwe ndikurasika. Avasati vakurege vachazokuregerera kana vava ready ko zvinova chero katika vavanikidza kuti emagiant zvakana asati vanyatsa kuregerera kana vazove ready uchangoona vangokuregerera vasiye vakadaro. Unozati pisi haidi kumanikidzwa munhu kunzi muregere kana vavo vazofila kuti hai moyo medu yachena zvinenge zvakatoita taiginwa manje uchavaona vangosiyana zvangodaro. Ko saka iwewe nauyu saka una Swaga naanzani nawavantu saka munogwire iwe nawavantu. Handiti taive here kutachila ini tese. Saka taitorerana mhene saka ndozvigumbu zvatinazvo. Hey. Nozvanawo detachment dzemahura hadziperi. Okay. All right. Good luck wena nehondo, it's very good luck. Inini Sisimei haizvozvo zvakafanana kuti did you listen kune zvakataurwa naNdodo? Vedway ngatingodzidzai kungotaurirana chokwadi. Tese takatadzirana. You understand? Wabandu uyu ndiye akatotanga kutondidenha. Avana wabandu munotwa nebasa nazvo here anotori kukudza here tumapeji twavo. Havatomboti zvepisi zvinokuti vari kukudza tumapeji. Pakaipa. Natsowa pachingwa nhasi kunopireta mabhira natsowa pachingwa aihope magetsi akauya aihope magetsi wavenawo kuti tatsodla energy uye because pakaipa pakaipa. Mirai muone ndoda kumbonatsogadzirisa vanhu mana vanopenga kubika zvimacha
ini ngandibikire munhu kana chiuya pano pasocial media kana chiita zvandoita negari zvinhu chaizvo handiuye kuzobika tumachati tikokuya kuzongoipisa apa munozviti mune mari mune upenyu hwenyu munobika zvimachati kudaro hamunyari varume vakuru nevakadzi vakuru kokupengereka apa munozviti futi makadzidza kudzidza kwacho kuri papi kana muchadza kuverenga muchadza kuonera zvinhu zvakawa zviri pachena kudaro makadzidzei kana muchitadza kuonera zvinhu zvekuitiswa naSabhina Mazidofu kupengereka kupa mafanzi edu turomasi kana munozova mafanzi akaita turoma vanhu vachipenga pasocial media ko vanhu vari kupengei kuzonotarisa kudai ndikati imi saka imungura kuti hamusi kuzvionawo kuti zvinhu zvabikwa izvo wai mazita adzimu ende madheta aya ari kutaura kuti muna november ndakaenda kuZimbabwe mari idzi dzaitumirwa kuZimbabwe. Can't you see the flag? Hamusi kuzviona zvese maflags ese hamusi kumaona ipapa saka wai mukubvuma kuitiswa ndezvokupenga izvi saka zvinoita izvozvo sisimei udofo hwakadaro gongoya akuya pano anzani iye nhuba akuti hanzi handichaite zvekudii handiayodzoka upedze nyaya dzemachati ako wakaburitsa kuti how did you create it, why were you creating stories? Dzoka kuda kutizei handi uri chamangu vangu haona gomo rinoera naimi chamangu vangu vanoti vanosarenda zvinei chamangu vangu unotora mpaka uchitongopusha kusvika zvakaenda kusvika munhu atofa nai. But honestly speaking, toka kana wawa wega ka simbonyatso kureflecta wangu and apology munozati hone ndinenge ndichitoda but these people they want to play with my brain and they want to squeeze me kuti ndivancenye. You understand? Ndakazama wani even kana na Luisa paya ndakuzama kuti peace naye makona ndanda kutoitwa sebenzi saka ndonyengerere kana ndazoni nyanyonetse pane ndaneta wandibaiwo malife pande nchiona kuti vari kutodawo nezvangu takaenda ini ndichikwanisawo topindura takaenda hatida anochema because hautaure zvomubereki wako kwenini wangu nai ngatichiregerai havadi saka toita sei sisimeri, let's be honest. Masinde changa achibvira ndasenda kubvirisira imoto masinde changa achibvira kukabvira kwachidhamudhamu kobvira kwaGodwin ari kuti Godwin ari kuti Edmile chatofuta chatokala haisi problem ndiborise ndiri writing ndauya kuzobvunzawo Lala kuti which year batati patouchline which year takaenda kutouchline tese ipo pataingoyo kutouchline ipapo which year Lala une makore mangani Lala iwo zvazvikare une makore mangani Lala une makore mangani 30 years une 30 years ine 40 years takaenda tese kutouchline takaenda saka unyari weri naye wabandukurwisawo kamwana kanengeni kunyara chione pamurombo anotaura mwana wako naye wakambondora patouchline here inini wakambondora ndiri patouchline here unovhura muromo wako uchitati patouchline kupi kwaiwewo zvaunovhura muromo wako nezvaunenge uchitaura unenge uchizviona handikuona kuti unofungira zvako instead yekuti ufocuse nenhamo yako iri kukunetsa zviri kukutambudza you are busy usira kuchirisana nenhamo yangu. Why are you concerned nenhamo yangu yakusingakwanisi siyana nesu uite zvokufocusana nenhamo newe asi iwewe uineni tese ngatisiyanei tese ini kana nda ndisiyana newe wosiyana newe chakaita ndisasiyana newe chi chakaita ndisasiyana newe chi chakaita ndinetsa newe chi handakukudza ndikati stop kutika mai angu watanga unotaura zvinoni basa rese pakwira bishop kupeji kwangu ndopakatanga nyaya ndobva wati teki ndobva wapindira nyaya dzangu namazvita uchindipisa ndopindira nyaya dzako namazvita pakuti kuti uri kukangamwa saka uri kukangamwa kuti mazvita akaipa asi ndakudza nezvamazvita
uri kukangamwa kuti chii wakanga usingakwire malive comment section is there comment section yekuita setaura zvataura takataura kuti chii comment section nebasa rei uri kutaura neni ausaura necomment section utaura neni ausaura necomment section yaizviona zvawaiita mazuva taura zvandakaita zvimwe chete here iwewe siyana neni ndakambotaura paya ndikati sisimeni wabantu kana ndichitaura ukaimbonipo mukana handiti tikuda kutaura ikasenzi it's meant to men simela lapha but tinofanira kuti vanhu vantu ndoda kuti vakubvunze mubvunzo kuti uya kuseri iwewe kupi kuseri kwako kuseri kwako kwandouya lala I've never ndakaramba iwewo kuti hausingochana hakuna murume akadai unogona here kuteungochana zvina basa zvina basa let's go on the facts here let's go on the facts aundiudze zvekubvuma nekuchezvabvuma chii iwe urichi urichi zvine basa rei wega ngochani wega kwati zvine basa rei focus on your life why focus on people's life iwewo are you focusing on your life I'm focusing on my life ndakakuudza I'm focusing on my life but you don't focus on your life you do not open my life do what page rako kungoti hazvasiwaka and then that's how you focus on your life because wakatukire mai vangu kuita zvinhu zvaunokwanisa kuita purita zvinhu zvaunokwanisa mai vangu chii iwe akatuka mai vako ndotuka mai vako ndovaziva ndotuka mai vako ndovaziva vaokatuka saka hauna kuvatuka kupi kwandakavatuka mai vako kupi kwandakavatuka you are delusional unopenga iwewe you believe in your life you are delusional why you bothering yourself unoonetsana nevanhu mukana wavanhu kwaga imbonyarara wavi ombotaurawo wavi wonyarara ombotaura mukana wavi pedza shungu durura ari delusional munhu uyu ari delusional sisimeli ari delusional munhu uyu andiarazvisana nebasa rese anoti kwazvona hanzi patachline patakazivana une makore mangarandozano patachline iwewe pandai ndiri kujobek wakanga vari South Africa iwe wanga South Africa wanga wasati umbori South Africa you were still a kid saka pazva unozoti tachline ipe unondoza tachline wakandira tachline wakandira kupi iwewe ucharazvisana nebasa rese pazva unozoti kwanzi hanzi uri kutotaura pamusoro pangu wakatukire mai vangu why were you shouting ndakakuudza kuti stop insult me don't insult my parents ukaita nharo ukaramba uchiinsauta mai vangu saka hundiudze pekustopa every day when I feel like insulting you when I feel like kukudzivaridza kuita zvandoda newe I'll do it because iwe wakaita zvaunoda panguva yawaida you insulted my mother panguva yawaida iwewe hapana akakumisa nobody stopped you saka now don't come and say kuti kwazvoti wabantu you must stop to talk about me you must stop this I will never stop I'll say whatever I want at any time I want because iwe pawakaita zvawakaita you did it on your own time hapana akakustopa even my friends ako even everybody they didn't stop you waikwira pamalive uchituka uchiti mai vanoshamisirei ukaita mavideos ukanditaga kune kuyoutube there is your videos on YouTube right now awaitaura uchiti wabantu ihure wabantu ane aids wabantu akazodai wabantu everything you're talking a lot of things about me saka inini I will say whatever I want each and every day and iwo handimbofi ndakakuregera ndakarega kutaura musoro kuti I'm going to talk about every day because iwo wakati unogona sereki ende nyaya mazvita uri kutaura ndini ndakatoya futi ndikakwira palive ndikati do you know kuti mazvita uyu tsotsi
ukati kwanzi ndinoda mazvita yeti ukati kwatanga kunyeba futi kwanzi ndakakura namazvita. You always tell lies about me. Wakakura namazvita waigara kwaRusape. Everything you say about me is nothing to do with me, nothing. You don't even know me. You always muromo wako nekuti zvausingazvivi. You have never met me in your life. You don't even know me. But every time every time hey wabantu zvakazodai, hey wabantu zvakazodai, hey wabantu zvakazodai. Where do you know me from? You don't even know me. Touchline. You wish my life to be like you. My life will never be like you. I will never have a miserable life. Never ever. And if you have a miserable life, life yako unayo. Never. So don't come and say uchako tolukanzi tozirana ku touchline ndosaka kandimaka because yatora nawo mu touchline. Unotenga mukoro unochatengesewa zvinhu zvotengeswa zvakaza everywhere. Osa uchitengesa chicha unotengesa vanhu varungodana nawo kwezva vanoda every time. Chichi chinotengesewa mukoro uno. Iye anotenga china dzakaita sewendiani. Nobody's gonna do that. Saka stop abusing my name. Never ever. Kuirana nevanhu haisi mhosva. Kutaura nevanhu haisi mhosva. Kusekana nevanhu haisi mhosva. Don't abuse my name. Never ever abuse my name. Yantinyasa kukupedzera iwe. Taura chiyako. Okay. Iwewe imbonyatsondiudza zvauri kutaura kuti hanzi ini ndisitope kutaura about you. What uri kukanganwa kuti ndiwe wakatanga kutaura nezvangu ndisingatokuzive. Point of question ndakuti stopa. Saka uri kuti handiti wati toita toipisa. Iwewe ndiwe wati iwewe. Vanhu varambotaura pamusoro pangu. Page rake razama pamusoro pangu. Ndosaka ndiri kuti inini I will never stop talking about you. Because iwe ndiwe kuya panapa. Ndiwe kuda kumbira, ndiwe kuda kuti vanhu varege kutaura pamusoro pako. I know the one who kana pama audio pataurwa unokuti ndina munhu andikukumbira ruregerero. Saka nyaya yako ndeyei panapa. Nyaya ndeyekuti kana ndakuzouya musazouye panapa makutaura kuti hanzi iwe homenda wewe tinotokudaya. Saka iwe ndebasa nababa wako ndebasa namai wako. Ndione basa tinokuda dead or alive. And then the next thing I know paunogara kuEdenville uchinyepera ndogara kuSandton ndiri kuuya kuEdenville ikoko ndiri kuuya kumusha manje ndiri kugadzira size. Utogona utouya unyatsondigadzira size chaiyo. It's either uchandirova kana kuti ndiri chakurova but tiri kusangana and I know paunogara I'm coming uchazozvitaura zvitatapedzerana. I'm coming paunogara kuEdenville ndikubaziva. Uchinyepera uchiti kugara muimba zimba rekuSandton. Which Sandton are you staying? Iwe unondipirwa paiwe unokutoba mfana. Which Sandton are you staying? Muna utadza kungongoma. Which Sandton are you staying? Unonyeba unogara kuEdenville uchinyepera vanhu uchisika vanhu mari. Chero ndikagara Masave. Kama remunhu zinyope. Zisimbe zinyope. Okay, uri zinyope. Alright. Uri ndikutaurirewo pandogara. Iwewe panunogara. Wajoita? Kachiti kakaendesa sarangu kuna madzibaba mazvitapa akataura pepe kuti sarangu rakaendeswa kwa madzibaba akazviranga akakambwa akakamukanuka nematake kamugodhoi kamugodhoi iwo unakana chaunoita muromo wako kanganisira sisimeli palapa kanganisira pezhirawo palapa karibu kamunhu karibu pasina baba inini baba wako sai vari vapenyu kunyeba kuti kwanzi unorambisa ubuneiwe
vachitisetera maboundaries danzi musataure nezvavo Havana nekuona maboundaries kodwa unabasa iwe. You are just a physiology. Nonsense cow. Unabasa iwe. kuchema ine gumu Ungahamba uchiita seiwe. Ungahamba uchiita Tuti hausati watanga kurwa nenhamo. semwana. Hauna basa iwe. Hausati watanga kurwa Hauna nenhamo. basa iwe. Uchigodha iwe. chikeje Utautaura ngoumeka chakadakafeila. Eumwana wakadzukura newewe kutatiza mwana kuchengeta mwana. Mwana hana kupedzisira kubhema madhirabhu. Mwana hana kupedzisira kubhema madhirabhu. Wafenda kumuchengeta uku. nyasi yakadhamba Aiwewe. Wakatanga mwana sayanobhema madhirabhu. Mwana sayanobhema madhirabhu. Asi uya pane zvakazoti nebasa rewe feila chigonda basa rei ndakasemani mbwa ndakasemani ukurwadziwa nei kana usina kutema ukurwadziwa nei saka wanga wafureita pakufema Mchando waranga ndikuda uya utanga kuchiya ndauchita muhoi kakadzi kasinichi kana ukatendera warufeyo zvinongogonera hauna odha yorungoro chigonda uchakatongoora iwe sit down osaka wakarambwa nemurungu kanodhambira kumaruzevho oya pane ondichemera ndanzi siwaga ndiye akanoti akakodhesa ndinge akambokuendesa yaeluza chokwadi murungu vakubve kwenyika uko kuya kuzokutakura akuenda nekukirwa yozivachatinyenga usiku hwese kuitwa wiki rese chikuigwa nemurungu chidyayo nemurungu kutauni kwakunodzambwa chioruzevho oya panapa wamba kutema nezita rangu utsinye weiwa unotaura chiwa utsinye weiwa utsinye wei iwa una utsinye iwe ndototi zvese zvawakaita teki unodei muupenyu hwangu unodei muupenyu hwangu kabiya daikaisinouro baba vako vari vapenyu Kwira hasina pidera ngore nogozi today is my day of nogozi zeni mchingwa aka sisimeli dzinza rese Come on, don't come on. What are you doing? Either uri mudhazi kana une zvebasa rendo zvatikutaura nezvazve watsvaga dzvene uri muhaidhari zati tichatawaziye talk about zvatikutaura kabi asikapererwa kuya mukuru ita zvakadaro kakadzi kapera mabhonzo apera utamirwa munhu unorwara nechirwere kusvika pakubata uchitata mapirizi famba yekedero vanhu vakuone kuti ndiwe zvandoda iwe zvandoda who are you umokwira umwepisana modoni umokwira umuchingodaro ndakakunyara
idiots kana basa ndeuda ngoitsvaga kuipisira thread totaura manje kana mapedza kuipisira nhasi totaura manje vanhu vari kutotororarama nehwakumukwaku basa nderekutorera vana shamwari varume hauna kutora tinasha asi murume waliniwe unapanapa uchida kunyepera uzungaira kuti saka ndikataura iwe kana ndambofunga kupa respect, learn to appreciate that. Nerafu yaukanditamba zimpafa waisapa mari every day muchifurirana kuita zvakaipa muchifurirana kundita utsi, and then you think you can just get away with it like that. Idiots. Mbwa dzevanhu varoi ndaitokupa mari every month ndaitokupa 100 US every month ndaisakupa mari wekuteerana zvakati tikumbire mundonedze mukomana ari kutaurawe ndozvamukureva kola tiri paimari yatiimaas aiwa ini tinokudai chaizvo handiti mukomana uyu akatirwadzisa kutituka kuti ngomwa ngatimbosiyanai anofarira kudzoka paplatform rengomwa panyaya tiri kutaura nezvenyaya dzangu zvekuti takaita ngaende anotukira kupeji kwake muromo mukanwa make anobvurira pano kuita kuti chingwa chiuye pano nhasi, asi paari kutuka mamakamupa chingwa muri kwaswaga paya, asi kana ngativeitengagement yakakazara ikoko nhasi iri kuno chingwa kuti kwadzino redzaiswanga hamusikuita fe motikiro redzaidiamond redzoavati aiwa ngavakwire vose vakabva vakuita kuchingwa chimbouya pano tikutoda dzimwe nyaya kwete ziswaga aiwa tinazoaiwa tina nyaya dzedu tinadzakuzirani kuenda nayo tingotuka zvinyadziwani pano muda munhu akanaka sei I have created content izvozvi swaga nenge achidaiwo muchiisa turuturu diamond achidai masataza achipinda madhai wavati achidai sokwa munhu wese content ndasiyana kuita kufukidza moto content ndoenda zvangu osaaaita masazi saka muda munhu akanaka sei muda munhu akanaka regerero zvotongoramba tingori ngatimbofokasai nedziri kuitika idzi muchida masaga ari kudururwa ayo zvachibva pano dhai anenge achivhura anenge achidururwa futi padhai vanava vane mwoyo wakaipa vanongozvifungira ivo asi munovasapota chekuti vambokupaiwo engagement vamboita kuti muwane masters mbouyawo panapa paanti munoti muri madhai hati chivasapota ika mboyaiwo pana anti vanomboyawo Thank you, Master Senders. Thank you, Master Senders. Thank you very much, Master Senders. Thank you, Master Senders. Thank you. Uchanobvurwa kwadhai mukande futi movhurwa kwaeswaga kandai movhurwa kwadamdam kandai kovhurwa kwavantu kandai masters entertainment kai at your door kungopiwa entertainment for free etino makagara kumba kwenyu in the comfort of your own homes. Entertainment chiwochoka zvedu isivafumba socialite moda chingwa moda entertainment yakaita sei ega azvo zvitendai. Thank you, Master Senders. Moda entertainment yakaita sei uratodzoka Godwin Susan imbomira uri mudhayari chimbomira izvozvo Susan uri mudhayari imbomira izvozvo ausocialite iwe chimbomira izvozvo ndikandi edhe wavantu mira ndokutora chaji ndinostuka naye ndikutora chaji ndadzoka urereta chiraini radzoka ndadzoka pani ndadzoka kuti
asi naiwe wabantu uyu munhu sisimeli vanhu vaneta naye sisimeli kutaura chokwadi nyangwe iwe usataure zvevanhu siyana nevanhu taura zvako iwe neni aneta chauratirwa vaneta naye munhu siyana zvevanhu ndosaka vaneta naye munhu uyu sisimeli munhu atodambudziko idza iluzhina anenge anotopenga kusatokwana siyana nezvevanhu loneliness ndo inokunetsa zvaro loneliness wakarambwa nemunhu wese panyika bitterness yako iri pakuti hauna anokuda kubva from hama dzako chaidzo hauna anokuda kana hwani unochengetwa nefacebook nevanhu nevatorwa unochengetwa nevatorwa bitterness ndo inokunetsa iwe pachako iwe hauna kana family hatina kana family kana hwani yatakamboonawo kana chero rimba mako chaimo chero ukarwara chero ukadii vanotanga kutaura zvehama dzangu ivo vozotanga kutaura zvehama saka dzehama dzangu dzapinda papi ndakamboya pane kuti uri lonely ndosaka kuti gazinetsana nevanhu because hauna life iwe une life iwe hausinetsana nevanhu pano saka ndo life ndozvawakaendera kuamerica ini naenjoy my life I'm in America vane life havataure iwe sangouyo basa una life yango nelife ipiko nechipedzisa ndozvinokurwadza izvozvo life ipi hauna life iwe you wish to be like me. You never be like me. Oh. You never be like me. You wasted your teenage already. Uchitengesa msuri, you wasted your teenage msuri kusipe. Munhu ari kuamerica rinozeza kushanda kumirira kupema pavakadzi 30 years hanzi ndiri mwana mudiki kupema pavakadzi vanomujaridza vakadzi vanyope anoshanda uko kuchiita takakuitisa zvese zvamakaita mukufurirana hapana munhu akambofurirapo maienda ikoko muchinotaurana muchiudzana hanzi 30 years ndiri mwana uchichengetwa nevakadzi haunyari murume mukuru shanda zvoita vamwe varume shanda be somebody be strong shanda zvoita vamwe varume nyangwe ukanditi chii whatever but I'm in America I'm working I do my own things handiuye kuzopay mine handinetsane nevanhu handiuye kuzokumbirana paFacebook marini ndinoshandirwa mari yangu inini yangu yandoshanda iwe utadzorenga the same thing azokumwira uchiewe content uchimirira uchitukirira vanhu uchiita sei usimbe unyope kuti unotyisa ndiwega mupewo mukana kune ari kufoni mupewo mukana kudza kukwira murume anotadza kushanda murume basa ringokumbirafredi uchina green button muda kudzoke hauna green button Fred uchifana kutungwa nawavantu uchimbobuda udzoke negreen button uchimbobuda wadzoka negreen button famba wavantu iwe Fred uchimbobuda wotodzoka buda ugodzoka Fred hauna green button yanaro munokupi kukumbira chimbomira wavantu timbonzwa vari kufoni ano vari kufoni ano vari kufoni saka buda udzoke hauna green button vatomudza chokwadi sisimeri ndaswera waswera sei What
Chipari pano chete. Sakusaka vachakabvita pane vachakabvita naona mwana chingwa. Saka chingwa nhasi ngaisare pano. Yamuita. Vanhu vachishetoka. Aiwa iwe swaga. Chiuno chako hanzi yako chisina. Chakazukuruzwa 2023 iwe. Uchatira kidokova chibata vachitenga. Wow, Pakistan tinewe. Kwani ende mara sasa kushuka. Uchadzokera beke kupachiraini. Ana baba nachoko chikuti andire endo. Iskama vanhu. Iskama vanhu panapa kakuita emotional stunning panapa. Karondeke munhu. Enda kubasa. Nonsense. Diamond. Godwin. Tikakufananidza naGodwin no. Wakafanana nawabantu. Anopenga uyu. Go to work iwe swag. Go to work. Basa rekuda kudya vakadzi panapa. Kuchengeta kuzvudzi. Kuda kuzvifura. Vana system kazvida. Enda unofa. Dzokera kuguhera unosakura. Swag. Thank you, Sislam. All right. Thank you. Paitwa commercial black pano, right? Papa pauya jaida yadzoka. Auya risaka tuna game guys. Tuna message. Saka pinda dzoka. Azidzoka kuti paanodzoka. Imi muri 3. Swanga mira awi kuzvipedzera masipoti ake. Swanga where are you? Wakundisappointa Swanga. Inozosingatori defeat. Where are you, Swag? Because panapa lokuti vanhu gang up. Utione mjauva. Where are you? Hatimuregi uyu. Hatimuregi kusvika nepamwe hatimuregi sisimeri. As long as achiramba achiita zvaari kuita izvi. Hatimuregi Swaga. Hatimuregi. Apa masamanisi guchi kudai kumba kwake masamanisi guchi kudai. So musoona ngodzi nemapurisa kahwana akabudi mujere kadhulira. Vakumukomberedza manje Swaga uchaasipo manje panhudu yajoina. Vakumukomberedza guys akaswaga hapo. Swaga kourimi kwabudikira nhaiwe. Zvakaita pamunaka pakaita siko zvakanora pakachiti hanzi Agnes akazenga akandidai mukomana uyo akanga aitirwa favor ndobva agadzirirwa bank card ndobva apiwa nebanking neapp yacho saka ndobva kazama kukavira egi panze ndobva kachinja password munzwisisa ida kuti kawana full access yemuridzi weka ndo zvakashota egi izvo zvekuti hanzi ndakazobirwa mari ndakadii vanhu kuti kaizama kuchinja kukavira Agnes mubanking app yaanga apiwa because ndopaakapirwa tablet yakawira kuchinja mapassword kachikoronyeraka akabatirike akatende the audacity yacho akoti yake zvina kumira mushe vanhu vakaita 3 against 1 ita uchiuya mushe Swanga panapa ita uchidzoka wangu chidamudama uda kukwira wapa panamira mushe munhu wese zvakaita rensi simeri yanhu inokati ndandiri kunzikwa chaimai ndandiri kachitaurawo kachindivhiringidza kamukoni kana kumira mushe kana makwedzi ndikarikondachiindikira mugaraikabwa kemunaka kachibhenja kuti hino akazoimisa here life yangu apa une zhala unondirengera kuti ndiri mukadzi ndine mazamu ari original iwe une kupfekedzera mazamu apa una kana dako apa hagezi apa uchina mozachisimerika kuti rinoda munhu anogeza haagezi ana achiti akafuraka mumba make mune makazara matishu iyo weti mukoro uno apa toilet yaive just opposite ukaona munhurume anoita chemba hampu wakamuonepi munhu wemurume anotakurana nechemba negaba reweti wakamuonepi munhu wemurume
zvinogona zvake akabvisa filita hembe chino yaipamalife yaivharwa nemafilita tinotomutenda Zuckerberg because ifendei mukomana uyu chapa paakauya kumba kwangu amai mwana ndakangoti handina zvibikiri izvi ndikati bika abika mubvunzei kuti ndakadya here ndakatomutsvagira lunch box apa aita kunge nyoka yavhunura amai mwana skini yaita kudonha munhu uyu mubvunzei kuti paakauya kumba kwangu kwandaigara uko ndakadya here ndakaita kunge ndine rudo ndikati takura zvese shamwari yangu ndaona kutoti ndikatodya ganda romunhu pano ati madhaisi aifamba akapfeka inonzi chii mapulling socks kumaoko unonga uchivhare chii unochivhare chii chaunovhara ndakuenda sisimeri ndibhofema ndodzoka futi kana rega yambo yetso kupinda ari kudzoka chiriko chikumbe tikanefoni yakamira zvazviri kuita ita zvokusenda request tione hei muripo ango muripo bhora dzvanyai alright inini ndisati ndadzvanya ndoda kuti ndibvunze sisimeli titaure sevanhu vakuru ini mongoza kuti handingodzvanye anyhow nyaya yanetsa hanzi chii chanetsa because nyaya iripo apa ndeyekuti mukomana uyu sisimeli kutaura chokwadi ane makore achituka vakadzi vedu vana vedu vana mai vana baba hapana paanosiya nditka for years not for months or weeks or days for years anditka achidaro isusu in fact inini rega nditaura indowanzoda kutaura ndakazvimirira because ini kana ndikatanga hondo ndinongotanga kana ndikaita peace ndinongozviitira peace saka inini handina nguva hapana kana 3 months or 4 months tichinetsana nemukomana hatisati tatombopedzawo kana gore sei zvine zvaakupote isu hatinambokomplaina makore ese ayanga achituka vabereki vedu achiita hatinambouya kwamuri sisimeli handinambouya kwamuri sisimeli ndichitiko sisimeli taurai nemukomana tiite peace hatina kana kwatakamboenda tichitsvaga peace because hauti kana iwewe munhu sanike izvizvi aona kuti iye aneta handitya ende aona kuti isusu manje zvino takudzorera kauti ini ndakudzorera because ndatindivara handichanzwa kurwadziwa kuya kwandaimbonzwa hakusisina sisimeli chichataurwa pano paFacebook chekuti ndinotadza kudya kana ndinoita BP kana kuti takatindivara for years vabereki vachitukwa saka now ndakukwanisa kudzorera pakunzi ngapaite peace is that fair inangu handizivi hanguti pari kati hapasi asi ndiri kungoti itai yamunoita kete nhasi itai yamunoita aiwa handindokwauyiwa here kuno kuchinzi hanzi because ndokwaverengwa kamazita ndamudhamu ndoumwe ari kuda musoro wangu kuti takangotanga kuda musoro wake here asina zvaaita because ndoda kunzwisisa iye haana here zvaakaita zviri kuita kuti vanhu vatsvage musoro wake pakapa sidamudhamu pakaipa ini ndingokudzikana kuti nhasi chingwa chiri pano nhasi dzigere pano dzigere chigere chakaita kuti tende pano saka iwo haungotaura kuti vanhu vari kuda musoro because vanhu hapana pavanongotsvaga musoro wako usina mhosva yawapara handiti taura nyaya yako kuti inini guys muchiona ndakadaizo vanhu havari kuda musoro wangu asi ndakavaita ABCD handiti kwete ngoti hanzi vanhu vada musoro wangu hapana sisimeli pandingangomuka tichitsvaga musoro wenyu kuti pamunongomuka mutsvaga musoro wangu inini pasina zvandakuitai handitika kana kuti pasina zvamandiita the problem saka kutaura chokwadi haisi nyaya yekuti vanhu tinenge tichida kutuka vamwe zvinezvi sisimeli da kutaurirai takato izvezvizvi mukanzwa ndichiipisa munhu ndakatotrena kutoti panapa paFacebook kutoti utorarama ndakanzwa imwe mharidzo yamakambokuwa muchitaura sisimeli makati pano panotoda magindagoria pano panotoda mukasviba kuti tsva kuti ukwanise kuakomodheta vanhu vari panapa because unosangana nehondi unosangana nevaroyi unosangana nevanhu vakasiyana siyana vauchasangana navo pano paFacebook saka mwoyo wako as a socialite kana kuti blogger unofanira kunge ukatoziva kuti zvinhu izvozvo uchasangana nazvo saka pari zvino ndo mwoyo wandanawo wokuti
chero kwakanzi chii kana kuti handitopinduri pamwe pacho, kwete kuti handina kuzvinzwa, but handicharwadziwe, mwoyo wangu watindivara because tazvijaira. Saka mukomana wayo akatituka kusvikira, in fact akatuka vabereki, hama, vana, madzimai, kusvikira pasisina chakurwadza, kusvikira zvino ega kudai akatuka izvi nakuona kuti kana vanhu chaivo kuti varambe vakaungana because vanhu vajaira zvituko zvake, vanhu vajairira. Saka people havachaungani, manhambers ake akudona because hapana paungasvika uchingonzwa munhu achingotuka for years 3 years achingotuka vanhu vamwe chete. Kutuka zvako kwakasara mazuva ano, hapana kukuvhunduka kutukwa. Haiwa no, takatobvunduka unototita kuti ndive neni manje, ukaramba chinotuka zvituko everyday totaura kuti rega ndise mutadzi kuti handisi kukwata. But anyway, izvozvi tukana henyu, aiwa luta. Yes, saka inini ndasvika panguva yekuti kunyange dai akabaya live akatuka, inini handichamboteerera kama live acho because ndakatakwana kudhara zvataida kunzwa, takanzwa zvikatopfuura, tatotindivara, tatongova vanhu vaya kutoti hatisina basa ndikoko. Saka swaga mashoko angu Sisimeli, kana ndichida kumuipisa ndichamuipisa, asi mashoko angu ndekuti ngaarege zvake kutsvaga peace because peace haana kwaanoiwana. Asi eventually muchazongosiya, muchazongonyarara zvenyu. Eventually kunyarara at some point one day muchazongona kuti rega tichingosiyana nazvo izvi. No, problem inoitika Sisimeli ndeyekuti muri kuona kuti even inini mazuva ese aya ndandakanyarara, handiti ndandakanyarara, hapana pandingapenge pandingaite makore sezvaakaita iye, kuita makore nemakore achituka vana mai vevanhu, achituka mese imimi, handiti hatingaverenge mwedzi, tiri kutaura zvemakore, right? Inini nemi hapana patingapenge patingaite gore rese kana 2 years tichituka munhu one. It doesn't make sense. But isitiri kuti iye now ari munhu uyu haasi kuti arida peace, munhu ari musituation yekuti zvinhu hazvina kumumirira mushe, akuchitsvaga kuti veduwe toita sei kuti titaurirane kuti zvinhu zvitange kumufambira zvakanaka. So in other words, zvinhu zvakatanga kumufambira zvakanaka, achatuka chero imimi Sisimeli muripa. Ndakazvigarira, ndakazvimirira. Ndakazvimirira because possibilities is there 98.99%. You see, saka munhu wokuti tikutonyatsoziva kuti zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka, tichanyarara nhasi, mangwana zvinhu zvatanga kufamba zvakanaka, next week munhu wese anenge akutukwa pano. Saka nichandoda kunzwa ndechekuti kana achida kuti ataure nevanhu, toda kunzwa kuti chii chaitika chaakuda peace gore rino iri chisina kuitika makore ese aanga achituka. Ngadei wachiuya zvewapindura mubvunzo zvekuti nhasi iko zvine zvitiiko tsvaga tazoita kuti nhasi pale kuti paitwe peace makore ose aya. Ko uripiko Swagi Lala? Uripiko kuziva gore rino iri imvura iri yanaye, mvura mabwe, chiko chamboita gore rino iri chakuita kuti iye ade peace. Anofanira kuti tsanangura kuti indi kuda peace guys because of ABCD. Kana zvichinzwisisa katonzwisisa kuti zveshuwa munhu aruda peace because of ABCD, but munhu akangoti indi kuda peace zvisina reason, iwo wamboita 2 years 3 years zvichituka vanhu, amuone kuti tiri kuhwandirana here nhai Sisimeli? Hatidi kuhwandirana kapanapa zvokuti ndikangoona kuti panapa ndanyanyirwa ndoda kuplaya victim ndobva ndataiwa ngatiitei peace kuitira ndiwane ndimbo koka energy. Kana ndakoka energy zvinhu zvatanga kufamba zvakanaka, ndotanga futi kumhemhaidza vanhu. Muri kuona? Ndo nyaya iri, ndo situation yatinayo panapa nemukomana uyu. Maona? Ndabuda mugosti ndauya nerimwe gosti. Sisimeli maswera sei? Ndaswera sei? Aiwa ndaswera. Ndini tani ndauya nemureza wenhamo. Nekuti peji harisi kukwira saka ndatoti rega ndiuye nemureza. Tinewe mira tiri pakomesha ipapa. Mirai. Aha. Ita kuti Oyo, tinewe Fred, urikona Pakistan. Hatisi kuzozorora, indakataura kuti kana ingori nyaya yaPakistan,
zvese zvondi kana mwana andiri kuyamwisa sismeli ndinotorumura kana iri nyaya yapakistan because aka kadhara akaka kakabva nesukure kachiti memhaidzira dzinza rese makodo edzinza ikaka kadhara aka nhasi kari pano kachida pisi hatina pisi pamboko hatisi kuita pisi ipapo pamvura nendikini nechingwa chekutswinya krismas uchinge uchimwa futi mvura nechinga chekutswinya uri kuona nhamo aluta mureza wenhamo ndiwainamata uchitaura kuti hei vanondisimudzira mureza wenhamo kuti ndife nayo ifa nenhamo waititukira makodo edzinza ausina kumbobvira wakaona uri kuona fred ukanditukira mai vangu vari mukosini iwewe iwill never forgive you sismeli nyange mukataura kuti tichazomuregerera noti zvamanje manje akakadhara akamastisasawo ezvinezvi kane bvudzi ratumbuka kudai kunge kari kustrecha nedombo zvataita kudhara kachizora majarini kachiita pemudombo hausati watanga you are slowly replacing John Chibadura kana for zonge zitiri vapenyu newe tinewe Pakistan mirai imwe commercial leta nchimwa mvura tinewe Julibadzimu tinewe oyo Pane commercial break. Mamira demo. All right. Especially kuma socialite, you don't love me. You munotozvinetsa zvenyu guys. Ndibatsire nerent, amundibatsire nechikafu, amundibatsire neanything. Andina socialite yakambondibatsira. I don't care. Kana muchitarisira apology from me, ndakakuudzai kuti nyangwe ndaisvikanzi dhongi ramera nyanga. Andina apology yandinopa any socialite. Nekuti ngotaura ushungu dzako, it's okay. It's okay. Zvoda kuzinzwa inini ndine shungu kaini. Lenda kungotaura isazvo animbasa. akakatane kuridza mhere kasimbe usachema ukachema futi vanozokwanirawo content nemangwana tisachema. Life is not fair. Life is not fair. What? Why are you? Similarly, ita kuti No commercial break. nchikuringa handichabvini kuno. Kaswaka achitukirirwa ko kana mwana dai akaita depression akanyetsekana nezvamatukirwo amaitwa nhasi mumunzwira achiti yes we forgive him but achidi kuti ayabatsirwe pakabatsirwe kuseri alright akanganisira vanhu vakawanda swaka pauno swaka ipo ndakangati padhuza nhasi ndaitomumanyisa swaka ndati swaka achidi kumuona pamadiaries mubatsira pamadiaries atikuona ipo comment section mukaonzwa swaka ari pano drive live vasare vari tuna swaka sismeni Daddy rude. oyo Commercial break. Ingavedi way. Taura ko nubu. All right, now we need a commercial break. oyo arombe Ndimene. oyo Ndaenda bhasera mene ndibvopama ndochibva ndadzika hangu.
Munozviwanei kuti zvinoita zvamunazvo izvi? Munozviwanei kuti zvamunazvo? Tinazo indozvo ndotoridza kumba kwangu kunoku kana ndichida kunyatso kuenjoya life apa ndigere zvangu ndichinyatsoridza ndakakonekta paspika saka ndio ringi mfoni yangu uchidza kuti dada kwayeuchidza something sisimeni kuti pandakaenda kumba kwako ndaenda kudhabva kunodhirivhara mafuta samuye kusandatoni kokoko mubvunze kuti nhuba akadya here kumba kwako ndakatoti regedzai nditenge matekaway ndikatenga imi svina mukomana ifende bvunzai vanhu aitomboebheta madhezi anga ina mazvita ari house girl wake ifende ndaenda ewe ndichiripo here muripo swaga waindepiko ndaiswaga wakuti disappointa swaga ngauye swaga ina handisimboda kuita zvokumutuka but ndemubvunzo yandida kuti ndipindurane naye ndisati ndakumumhemaidza because indoda kumhemaidza zvinhu zvekuti kana nyangwa munhu anouya achinzwa ndichimhemaidza munhu anozvinzwisisa kuti munhu ane enga bitterness yemunhu yakabva apa yes saka ngauye tibvunzane pano kuti chiko chamboitika nhasi uno kuti kuti wewe wakutsvaga peace chii chanetsa mwana wamai ko wadi kungoenderera mberi uchituka vabereki vedu wadi kungoenderera mberi uchituka mhuri dzedu uri kudiko tichida kutomukurudzira kuti tiramba uchibaya malife every day uchituka zvezvawaingoita usamire ndozvandira kutomukurudzira pana kuti ngaarege kumira ngaatuke vabereki ngaatuke every day ngaaite zvimwe chetezvo chatisiri kuda after zvese zvaitika zvese zvaitika zvapera and then zvichazodii aiwa iye anofanira kuenderera mberi achituka kasisimeli because semunhu akatanga haafaniri kumira because ukamira sisimeli ndopatinoti takubvunza kuti ko uri kumirirei asi hausi zvituko zvapera here zvokutuka vabereki vedu madzimai edu vana vedu hama dzedu nesu zvese enderera kamberi nekutuka munhu haufaniri kuti kwanga uida kutuka wozomira iye ari kumirirei kutuka ndaatuke even today ngaabaye life swaga atuke vanhu sezvaakanga achingogara achiita every day haafaniri kumira ndakubvunza chinhu wani mabvuma kakunhasi kuti everyone is a bully mabvuma do you agree inini am not a bully ndofunga mandiwo ndingori panapa ndinowandati ndabhula ndangova kuzoti tinzwisisane I'm not a bully and I'm not bullying anyone and sisimeli musati anzi everyone is a bully vanhu vese vauya panapa kutaura chokwadi vanhu vari kudzorera zvavakaitwa I don't know kuti ndiri kunyepa here mukudzorera two wrongs damdam will it make a right no but ngazviti nhasi sisimeli mandimhemaidza masiya kwete kuti munondimhemaidza for years munhu wozodecide kudzorera mubva matanzi munhu wese ibhuli sisimeli aiwa ipapo tibvisai makorezera kumana makorere sisimeli mobva matanzi vanhu vakuita mabhuli saka toramba tikonara here handisi kutora hangu zvokuti tizvidzikise kudise vanhu vari kuseka zvavo nhasi tiri kumboita zvemustreet tingoti zvemastreet kungotaura zvangu but it's nothing deep uncle it's nothing deep kutongotaura zvangu zvokungoonesana nemi right guys kana guys mina ndikudzei hamunyatsa kundiunderstanda I see you amundi understand imi guys makaita 1 week 1 month kana if not 2 months muchiisa chingwa kwaFreddy makaunganako anditika muchiita chingwa haikona ndofuka mwedzi yaFreddy de ari munhu achidikandira masters because mari papa wakaita neniwo ini saka ndafarawo nhasi ndiri kumutenda chose auyawo pano ndokuitawo chingwa naye nhasi handisi mazvoni hapana chakamboipa kusimudzirani handitika handitika ndichitawedzera engagement kusimudzirana handiti saka imima mukumudani hamusi kutaurira
saka ndoda kubvunza kuti saka tosiya taifara kusiya mukomana here kuti asvike 2030 achitituka takanyarara kuti nekuti tozotya kunzi taamabhuli sisimeni nayo handichingodaro but anyway handisi kumbokudzira zvekutaura mukomo zvokuita mumwe because kutuka zveshuwa anodhipisa zvekwamwari cheko anotuka zvinodhipisa nezvokuti zvinocheka vanhu vasina kusimba handisi mazvoona asi ini ndiri kuti appointment somewhere ndatangotaura kuti kamuna kakaita mapungwe kachituka kachiita mapungwe kudai hatina kana munhu akambokubvunza kuti hauneti here saka isusu zvamamhanje mubvunzo wekuzi hatineti here regai tiite semaitiro aita aibaya malife day and yasingavati hanzi abaya live yake sisimela hanzi abaya live yake udaro to chingomboda 2 months asiswagachiramba kukwira 2 months zvaneni swaga uchiufaire ufaise kuno wakunovhura yako asi swaga usadaro toswaga usadaro toswagahausibo hanzi mune favor ndiyakadaro swaga akutokuipisai kuti hanzi muri kufevhera ndaitori team swaga ini anditori side kwake ndaitori team swaga inini andiona kuti swaga ini kuti mamuri paisikaenda against munhu wani aiwa iri kuramba kumukwidza monini iri kuramba kumukwidza akaunti yake iri kuramba kumukwidza handisi akaunti yake iri kuramba kumukwidza zvisaratiga abuda adzoke iri kuramba kumukwidza hanzi muri kutukwa haiwa kundituka hake musayeba gaisi musazodaro akaunti yake namba ngaabuda adzoke asi kuti ndade kutsvotiwa kuti aunda kunovhurira kwayaita follow up iyanhwatsa ndado kutojekerawo handi maona ndinjekerawo so tizoramba jarini sisimeli hatizi 4 tiri 4 panapa plus comment section yese necomment section ndaiona kuti yese ndaida kuti ndoda unotsigira unotsonga baya dzvanya hapana sisimeli mire ndingoti mhando nekuenda oxygen ita kuti oya ita kuti vatani aluta hande takaenda guys don't give up chingwa chabvutwa zvino chagogara wabvuta chingwa changu swaga waenda nacho kwake zvinhu zvacho hanzi uyai sisimela havaskundiedha aiwa foni yake iri kuramba kukwira yanga ichiramba kuedha yakaramba ndaitira kumuedha yanga ichiramba kumuedha foni yake ndakamutimura yanga adzoka asina green button akambodzoka negreen button kamuedha yanga ichiti kuti ndi guest saka chingwa wandibvutira hazvina hazvo kuipa ngaabvute chingwa chacho ini kana ndokwirawo kumwe asazoti kudini kuti waramba kundipawo chingwa angagodiko sisimeli izvo akabvura akabaya live andingana vanhu 30 kwaaendekoko hakuna ndikikiri hakuna vanhu vacho vari kuno kundo vachishatende zvinhu zvinyatsofaya nokuti kwavaindiko havachanokwiri zvino wanitoka kundibvutira chingwa changu ndakanekesa kuidonanzi rangu randakaruma pamuromo oibvuta oenda naro kwake handiwiko swaga ndisiiko uya kuno iwe kamire adzoke kuno kuzosiwa mwatione malaive ake ngauye pano kubvunze pano handikokuvasikana anyway imi musada kunyepa nema twaisogara kundituka chero kandituka yo regai atuke ane basa reko regai andituke zvebasa reko aiwa izvozvo zvokukutukai kwandie atone vanhu 127 wera bhabhura watiza wane ikoko bhabhura
chiko cha chisimeli chiko chachataura chine musoro swaga chanotaura chii same story chingove chingwa zvenhaiwe wandiara nyaya yechingwa iyi muziva ndo unhu hwake muzive kuti ati abude palaive agodzoka anodzoka anobhatana dzoka kunoswaga uya dzoka kuno nokune chingwa dzoka kuno uya uipise vanhu kunoswaga nai munhu moda kuya kuzotsvaka kutsvaga pisi but tingadi kutsvaga kutiudza pekumira iwe kutiudza pekumira iwe madhayaris ari kukuzviona kwai handisi free nekuda kwenyu madhayaris moitei kwa madhayaris madhayaris moitei handi mazviona ndosaka kunyaradidza kuti don't do that if no munhu asiri free but ndinoda kutora chingwa changu here kungoti problem yenyu hamuna kuchanga kudadhura muchikudza here dai munhu adzoke chingwa iri munobva ndosaka ndichiramba kukwidza madhayaris munobva mamemisa mokoza muzoti chingwa Guys, chiko then. ngaadzoke pano timupete futi kusvika takapeta gore rino kusvika takapeta gore rino gore rino tinokapeta gore rino zvango zvekuti madams of the madams thank you babu chingwa chingwa senjemwe ipoinga nipo lawo chingwa pano kama ndikwira hiye and scatter ndiyakutsvagai pano take clearance on this one. Team Dance, take clearance, right? Let Praga be free. Let it be free. hatimupi freedom hatisi kumupa freedom yei munhu hatinodisrespecta vanhu ngaadzidze kurespecta vanhu vakuru freedom yei sisimeli pamunhu asingarespecta vanhu vakuru hatimupi freedom wauya negreen button manje tata wangochirapa kura ungosina green button zoga yanga chitonetsa kuedha pamwe ende kutrai kuedha yoti what ndikatona madams take clearance as a belief. And I'm not going to accept your cause. It's between the socialites, not you. kusvika zororo yapaka kusvika zororo yapaka kana zororo isina kupaka hatiregi zororo nyapata yapaka you scream at me, so I go, scatter them. Yeah, I trust you. The way you scream at me, scatter these people today. Oh, ndakamubloka akwiri mira ndidoni ndakamubloka. Oh, come mabosangana one. Mabokwira mese wani wabantu. Iri kudori yamudonetsa futi ari pabiko futi soka. Mabokwira mese paya one. Zvirifa basi hada kana. Anokwira ere ndakamubloka. Mambokwira wani papa mama mnabokwira mose mkasangana mambosangana wani mambokwira sei ndabokwira naye panapa ini saka akwiri manje so ndakabloka naye ari makonta akawanda mira yawe neimwe uya neimwe ane hobo kasoko hobo blokera angu manje ndekuti vame kana ane mamwewo zvake asi ndinobloka zvokuti unoshaya kuti unoya nei unoya redi ari bloko saka pakwiri atotaura danza jangu akandibloka ndikwiri zvinopofambiswa seiko zvakangonaka kuti makanetsa kukwidzana apa point wasei kana kuti imwe muchimuipisa kana mamuipisa modonha iyo uya ukwira uchikuipisa iwo
tichidaro inini handisi kuda kuipisa, ndine mubvunzo chete yandoda kupindura. Handina ingati ndauya panapa ndichiti godona iye agozokwirawo yachikupindurai. Mubvunzo yangu ndeyekoti chete ina handisanda ndaida kunzwa iye kuti ari kuda zvepisi here. Kana ari kuda pisi toda kunzwa kuti sei akuda pisi ezvino iye ambenge achitituka. Ndomwe mubvunzo watoda kuti tinzwise tisataips because hatingomufonere ngainditrai kumufonera kwachitoni. Idzo namba dzakafanana nadzo dzakasenda nadzo dziya mbasagari namba dzakawanda kani nondofanana neipi because togona kuswera tiri pano pamwe asi tomboda zvepisi saka bloka dai ango tisina chekutombogarira panapa. Angorarama wari kuenderi kwangu tichingoipisana takaenda ndisingazivi manje pamafoni apa. rega ndimo unblock. Zvamuonizvi yati wako unblock Fred. Nhasi pisi inoitika chete pakupedzisira. Regai vanoblockani. Aiwa pano pafisisha mtira nhamwe chete titongotamba tose tingoudaro tichinda asi hatinyanyi kuzozvitora kusa pamwoyo chaipo. Asi kuti kana motituka paya musadzikisa gechu chete kuti musiye pamangwana chete kuti tigoramba tichingotamba tichingodai. Rega unblock. Vadona ndikutira kumufonera haasi kudayira uyu vadona saka ndaitifana kutomuedha itoni vachimuunblock. Aiwa chidamudamari ari kuda kuvhunza mubvunzo, ane mubvunzo kuti zvanzi nhasi wakuda pisi zvayo zviri kufamba sei. Ndikutotira kuedha iri kutoti edhing ndikutotira kuedha saga wacho chingwe chacho choda kungosleep all through my heads just like that. Adona swaga ndamudonedza saka iwewe ndiwo uya ukwire apa iye adona yako akaunti yakutonetsawo futi zvinhu zvacho yakutoti couldn't add guests. This person was unable to join because of issues. Why? Ngatidzokere futi tione try kuti akakwira wakamipisa saka chikwira iwo wobva wavaipisaka kana wapedza kuvaipisa iwo wodonha vo yavo kuipisawo. Ndanda kudisappointika iwe saka nekutemba kandochiita wongodisappear just like that. Ndanda kakutemba iye anotyiremukadzi wake taitana zvekuti amai mwana tivata tichiitana pamafona nhasi wondibhuloka ukundibhulokere kuti nhayi kana ndini munhu unovhunduka kudaro unenge uchivhundukei. Hati chiko sisiveni ndikuzvidza akuya uruyikwa. Alright. Saka hanzi kudii ndabvira rini chingoti sisimeni wabuda ukadzoka une green button kakuedha ikaramba ikati not able to varikuda pise here kana kuti vari kuti chitotsva because isitoida kutobvara kukamanje swaga vari kuti pisi inodiwa si vari kuda kuti mutate mabvharirana nhasi then moita pisi mokabvarirana mozoita pisi ndozvavanga vachitaura. Kwakadiko murooro wangu uyu wandaive naye kurudhi naye vechidhamudhamu akadiko murooro wokurudhi naye asikasika imi unoziva ndinomuda zvokuti ndamusuwa ufunge murooro wangu ndamusuwa zvokuti zvakaoma. Ko uyo anonzi aniko mukadzi nin'ina wake ari kwere uyo anonzi Dururai uyo anosunga vhoisi kunga munhu akapagirwa yonini akadi zvake anofamba achingoridza kabhero ungati mombe kumarudo rabastatu kuita mombe yebhero pasocial media. Mukadzi mukuru kusanyara anzi ndiri kuamerica munhu anogara kuBotswana kuhure reBotswana rinoswera richitengesa yonini richitsva nezuva riri pamatai panhingi parodi panotengeswa nini kweyo wai uchingodowe mahuriwe
Uchiseka naiwe chidhamu uchiti hanzi yesu hure munhu kondaimboziva zviriko. Anambozviziva ndakatose hanzi chihure hachisekanwe takatanga takadhakwa newe uchahurawo mumba mako zvirimo. Iwe chihure hachisekanwe chakatanga vakadhakwa chidhamudhamu iwewe manzi wecho. Munomboziva kuti sisimei chidhamudhamuka ndakamurikuruta sefani kweni unondisi ndakabvira kudhara ndiri pachibasa ndichitengesa yonini saka experience ndinayo. Ndobva madzimai wayanga asina mukadzi kamukadzi ambenge atiza kurohwa atiza ndopandatanga kuchinyengerera mufesi ndikati ashaiwe usachanyanye kufunga zvakanyanya nezvemukadzi uyu mukadzi uyu chitongosiyana naye isusu tochitongogadzira yedu imba ko uchagode iye sina ako handizvare zviri nani kuti chii kuti tochichengeta vatinavo indine 1 watinavo plus vako 6 vauinavo 7 vakwana tochikonakirana pachedu wosirega kuita wari nezvomukadzizvo because zvakangofanana plus uku kuri taita nditunozviziva zvikanzi zvinombofamba sei kuda kunyebera kuzungaira kunge asingazvizivi. Ndikati iwe hauzvizive iwe zvinhu zvakangozvinakira kudai amai mwana zvikanzi chimbondiratidza kana mozogara chidhamudhamu anonakirwa nenyika ndosaka asingagoni kuswera asina kuti sowaka hazviiti. Hakukwanise manje. Ndakazomubvunza ndikati nhaiwe madira unondiitaya kuti padiki padiki unenge uchimbofona padiki saka mukadzi wako unomupa time nguvayi zvikanzi sewaka zvinhu zvawakandira wakandiraidza muchero usingadyiwi ndobva ndati yezvo saka waita sei ndakazoshamisika manje shasha yadzokerana nemukadzi asi wakambondirwadzisa zvako chidhamudhamu paya. Aiwa iwe mberi wandiratidza mushuya nechokwadi tichidizve wozondopedzisira wakungonyebera kuzungaira wakuudza kuti mukadzi wako adzoka. Agnes zvakazoperera papi? Munomboziva here simeri kuti akadana naAgnes uyu mukomana? Saka uri kuedzomuisa papi? Wambotizve angaidana newe kuda kuti Agnes uri kumuisa papi zvinova kuti zvekwaAgnes ari giriji nekunakirwa mukomana uyu sisimeri arida kunakirwa nemukwesi. Makungoipisana oko bvunzai vaAgnes haamere mucomment section. Ameingo Agnes akazonyengerwawo nemurume womunhu kunze koko kuti azoramba uyu asi vaitodanana vakachadzinge 3 months vachitodanana uyu ndiye akazopedza uyu mwoya uyu murume akazopedza chi akazopedza relationship uyu yake nachidhamu vaitodana adaro ndoidiswa kuaustralia komundonyebe bvunzai chero ani vanozviziva vaidanana kwati mazuva andakatanga kutamba nachidhamudhamu pekutanga chidhamudhamu mukadzi anga akaendazve mukadzi wasa iwe chidhamudhamu mukadzi haana kuenda katatu here ka4 manda kuti katatu haana kuenda ka4 achidzoka mukadzi wako iwe akaenda kangani kanoruta kakamuchikaona kachiti kamutsipa kunenge kenini kanoruta sisimeli ndakadza kukwira nekunhigiri neufacebook muri sei ndiri mamwoyo ndotodyangu sasa mamwoyo ndindambukana nemukomana achakakwira ichiti musikana achakakwira amweni mukomana nemusikana achakakwirawo uripo ini ndakangopedza kudziswaga because wadi kumbomira ndataura
aiwa akabhata mutandika nekundidzikisira nekunditaurira zvokupenga ima hamuzive kuti ndonzwisisa nai ino hamusina hunhu ndombonzwa zvimwe wachiti uri Freddy ka chekutanga muupenyu tanakuudza kuti agenda yangu akamandokanganisa zvese aupi kamubhita ndatisisi inange yanzoziva because zvimwe ngonomboti ndifira kuya ndiri Freddy zvimwe ngonomboti ndikuya ndiri Lala handizivi kuti wakamira pano but so far ndokukutisisi ndiri sisi 100% ndiri munin'ina wenyu taura but pane chandoda kuzama kudzidzisa Swag hameno tichandikudzidzisa here pane chandoda kuzama kudzidzisa 1 hameno tichateererawo here ndokumbira kuti umbonditeerera 2 seconds nditaure Swag pakuipisana tunoipisana nditi asi pakuipisana hazviiti here pane zvimwe zvinhu zvokuti pamunozoita pisi paya andisika unofanirwa kunge uchiziva kuti ndakaita pisi ndakasiyirawo pamangwana pakunyaya dzekuipisana idzi pane dzimwe nyaya dzokuti dzinopedza dzakuinvolva vanhu vasiri munyaya isi tichatoziva isusu like masocialite tisina stupid tichitoziva kuti kuipisana we know like zvakutaura tichitoziva kuti kuipisana but kune vamwe vanhu manje vanenge vasingazozivi kuti kuipisana andikukona so handizivi vangu pakuipisana kuti hatigoni kuipisana tisingadzikisirani malevhu here like tisingadzikisirani zvokuti mauya nepoindi yakanaka ende muri kunyatsoita zviseya ende muchinatotaura zvisina kutsondorera zvakashata zvokutoti ipapa chitotaura nezvemukadzi wake totaura nezvemhuri yake munotobatikana mudamudamisocialite but mukadzi wake is not handiwaona saka tinogona kuziva kuti patinoipisana pane vamwe vanhu vasinei nenyaya idzi togona kuabhoda kuipisana pane vamwe makona yes chimira indipedze ndoda kunatsokukuonyesai pandotadza kunzwisisana nevanhu ava imimi manje munenge makuona kuti ndiye ndichikanganisa pakupinza hama shamwari vana whatever hamukunzwisisa chinoita vanhu ava ndakagara ndavaudza ndikati guys inini kana ndichiita zvandinoita kana ndichitukana nevanhu ndini ndikuzviita neka handiti tukirirai inini musadeedza mazita evanhu vanondisapota musadeedza mazita evanhu vanomira nevanondidawo hakuna munhu asina vanhu vanomuda nyangwe ari wrong nyangwe dai achitadza simeni handiti but kana maakuchiuya pasocial media muchideedza mazita muchiita sei do you know kuti a lot of people vakutosvika kukomenda papeji pangu just because ufanira vachivadeedza ndimi munomenobhura ndimi munenge muchimujaidza ndimi munomufurira zvakazodaiwo apa vanhu vane hama vanhu vane shamwari vanhu vane mafamilies avo vachizoudzwa izvozvo zvinhu zvakanaka izvi saka pakuda kuti imimi kuti vanhu ngavasiyane nezvese izvoka naivo ngavasiyane nechihunu ichocho ngavasiyanewo nekupinza family yangu nyangwe dai ndine masituations ekufamily kwangu hasati ndamboya nawo panapa chipa breakdown yenyaya ndo the same thing ngavasandituko kana ida kuti tipika nekuti Swaga yakaipa vochingotova Swaga yakaipa ngazvikumire pana Swagawo kwete kuti vanoinvolva family yangu masituations angu zvinenge zvichitoitika muri kumbofungawo here kuti sisimeni zvandikuinda go through trauma yandinayo yekutadza kunzwisisana whatever zvinenge zvakaitika kumba kwedu do you think it's an easy thing chokuti vanhu vanongochinormalize vachitaura like that? As much as they want me to protect their families, they should also protect mine because I will never open a life. ndakambokubvunza mvunzo ndiani socialite akambokutukira mai vako vabereki vako like family yako izvezvi uya panga ari pananza wakandataurawo nakati unotokarambwa nefamily yako wakazoita this and that vese vanozvitaura vese zvinondirwadza ichikuti munhu otaura zvemwana ndida kubvuziva nyaya yekuti wakarambwa kufamily vakaizivira kupi
kuziva kapati zvinhu zvandowanzotaura kuti zvakaitika like pakabuda vhidhiyo munoziva vakatidzirepa havana kudzwa usiwo wakataura platform pako because tinongotaura nyaya dzedu pamaplatform edu hausiwo here wakaudza vanhu paplatform pako ake unongotutukwa here nevanhu vanenge vachikuziva sisimeli like nese pandakapinda pasocial media munhu anenge aibvawo wakamakana naye kadi anotanga kutuka pamcomment section wozongobvumira kuti zvisarambe zvichiita kunge chihwande. You understand? ini ndakambovhura live ndichitaura nyaya dzekumba kwedu sime kuti vamakandiziva handizodzinangu handizonyanyo kufollowa every life but handisandiri kutira kubvunza because inini dzimwe nguva ndikaaanyaya dzangu vanhu saka chero vakadzitaura mangwana ndisati ndakazvitaura ndezvakati vanokadzivisa zvakataura inini aiwa inini dzekuda kweta handitaura seizvozvo simeni. I don't do that. But kuti sometimes pamwe munhu anogona kuuya nechinhu chaanoziva chokumba kwedu sezvo pamwe manexidho kana maneiba kana kuti vanhu vanotonyatsotiziva ouya utamba kutukirira nazvo chirega ndikubatise swaga right. Thank you comment section ndoda chekutanga chirega nditaure wozonovhura life kwako swaga vamwe vachivhura malife kwavo andika I think content is now there for everyone but swaga ndombura ndipo 5 to 10 minutes wakanditeerera anditika me I'm taking away story anditika ndakashisa paside up zvandakachirega ndimbokudza pajekerere pano pakasara vanhu swaga kubva nhasi handizivi ndatichikumbirawo kuti zviri kwavo it's up to you anditakuenda na 2026 2025 kuipisana tagara tinoipisana semasocialite handi asi zvandida kudza zvokuti pakuipisana apa ngatiipisane tichiziva pekugumira because swaga kukudza chokwadi ndida kurova chokwadi chisingaputsikana kukudza chokwadi ukanzi ndosaka wakarambwa nenombokanya chokuramba hatisi chituko swaga hakusi kutuka hazvifanani nokutoudza munhu kuti iwewo uri ngochani muna nemukadzi muna nevana andwazvona womuti iwo uri mukocha ndairara newe zvatosiyana because zvinoitika manje wona swanga pandinoti unodzikisa gejo munhu anenge ane hama dzemukadzi wake dziri pasocial media handi takadai soo tine hama dzevarume vedu dzinoziva kuti avanda zvesocial media andiona anenge ane hama dzemukadzi wake dziripo vana vanokura zvepasocial media hazvibvi vachakura kuona iwo shara hanzi ndaivatana baba venyu saka kudzikisa gejo unlike munhu anenge akuudza kuti ndosa wakarambwa nefamily andiona because of this iwo chizoda kuti chokwadi wakarambwa nefamily zvinhu tu zvakasiyana dzidzasi kana uchituka chidamdamu mutuke stereki shaya dzinenge dzedhongi mutuke stereki fesi inenge viscos mutuke hameno kuti mutuka mnameno mutuke but swaga kubva nhasi chikumbiro ichi leave family yachidhamudhamu out of this equation unless iye azokusimudzirawo muromo achikutukira family yako kana asina kutukira family yako don't talk about mukadzi wacho kana kuti zvimwe zvanzati zvinogona kuparadza munhu andiona izvi zvimwe zvacho zvamusitara zvotanzi mukadzi wakwakazodira kadini mukadzi wachidhamudhamu is not a socialite mukadzi wesocialite ende kumba anogona kusatore asingadi dhidhamudhamu aite socialite but dhidhamudhamu achitanhara andiona then mangwana utsaka kumuti mukadzi akazodai makutomupinza munyaya mocreate potanga fotendera nyaya dzokuti akazodai makutomupinza pasitikeni pemunhu asina kutukana newe haana kutukana newe haana chataura chakaipa pamusoro pako haatokuzi hautedza muri kutati kune murume uyu haatotiziva apindiri hameno tinogona kupagadzisa here ipapo kuipisana hatigoni kuudzana kuti musaipisana pasocial media because it's bound to happen one way or the other zvichaitika chete kuti vanhu vanotongokona chete because ndosocial media choifai pasocial media panakidzi afanwa ndokuziya rume vamwe vanhu vanenge vachitokatukana nhasi mangwana voitana sori vogatsana sura mangwana votukana futi vachidaro but ngapave nemaboundaries kuitira ramangwana izvozvi swagaona ndimirandipedzi gositaura mirandipedzi dei panga paine boundary swaga pawaitukana nai waisiya boundary do you know kuti chidhamudhamu wacho aigona kutobaya life kuti anyway swaga ane situation andika munhu wese because taituka tisiya pamangwana but ukadzika zvokunopinda mukati memunhu mubedroom memunhu mausingazivi mubhururugwa memunhu mausingazivi then panonetsa the same applies zvawaita pana wavantu andika wavantu ngaatukwe umutuke stereki kuti futsenge tawandi kuonda kushata wavantu mazikumba neke mbadha yefochodoka you know but ukataura kuti iwowo ndakana nokutachira uchimira we all know kuti content hamunambosangana nawo you don't even know each other na wavantu we know isusu masocialite hatina kupuza tozviziya but remember kuna vanhu tofollowa vanhu tofungwa ticho aitozotukwana zvamangwana chinzi iwowo wavantu iwowo tawaienda songa
but tichedza kuti inyaya dzisipo pakutukana tadii kumbomira kufremerana tongodza nayo zvatichitukana pachezvedu pachazvo because kukanganisa munhu pamberi nekuenda pamberi apo amoti unozvionawo sei the same applies zvakare nepana nhubu handika ndiri kuda kuverengera vanhu vako nepana nhubu handika tukana nanhubu sterek udzura nemadreds ayaya handiona but baba vake akakuudza in confidence kuti Swaga mudhara wangu is going through this ndo zviri kufamba kuchipatara chidai so handika then you used that against ye kumutuka nazvo ukatuka baba vaya vasikatozivi nesocial media mudhara uya vanoita zvokutorima zvavo vatozvizivi handiona but kune hama dzakaona handika nhubu anoti akabhadhariswa mombe yekuti iwe wakatisa babake pasocial media ndinoda kuzama kuonesa sequence yacho handiona ndinoda kuzama kuonesa ipapapa kuti pavabereki pavana pavakadzi apa Swaga unotuka zvototuka nakungotituka inini pachezvo zvangu uchingotuka yeye ndogona kutongo kandisina kusimba ndogona kutongofenda pasina kuti waibva pamubereki wangu kana kuti chichana tikudini handiona so ipapo padzidze kuti tinotukana si pane patinogumira mangwana do you know pasocial media pana mwana kuti chero tikatomuona chituka titopfira po nenyaya yekuti tinongotoziva kuti uyu chitori chikondemu chigulani do you want to fall in that category oda kuwira ikoko Ndochitaura here. Taura. All right. Thank you so much, Sisi Mary, for the advice. But pamuri kutadza ndepokuti zvangu muri kuzvinomaliza. Muri kunzwisisa Sisi Mary? I'm not normalizing. Ndo pamuri kutadza kuti mirai zveSisi Mary ngauti munzwi. Sisi Mary, you don't know the pain yekuti pamwe wari makore usiri kana kuonana nehama dzako zvamuri kutaura kuti hakusi kutukwa hakusi kuitwa sei obva waudzwa something chinhu chokuti chinotokubata it's something chakaitika ende haisi mhosva yangu muri kunzwisisa but obva waremindwa something like that it's very painful but imimi kana muchizvitora zvichiitika kwamuri because hazvina kubhoitika kwamuri munozviona kunge zvinhu zvakareruka. And do you know why ngatitapinzira nemafeminisi ngazviapply kumunhu wese ndokutaura apa ndiri kuaiwa Swaga inini hangu handisiza zvakataura zvako nyaya handika ndakunaritira kuti kuna chidamudhamu handi wabva kutaura ipapa nyaya dzokuti ndaivata naye handika ndoda kukuonesai because I think hamusi kuziva nyaya dzacho. Chechipiri zvakafana nhubu nhubu akaseka mai vangu pavakapostwa naTom Jones vachirwara palive yazimonoise makers vanhu vari kuti handi uyu kumupa kunhingi chichichi hazvina nebasa rese shamwari haundiudzire how to feel kumbotaura neni siyana necomment section kuzvinzwisa Sisi Mary kuti sometimes iri kukuudzaiwo kuti ini ndozvinondirwadza ndozvinondibata zvakanyanya kuti munhu inini I dress myself pamwe ndikutotsvakawo murume kutopfeka ndakadai Sisi Mary zvikureva kuti I'm proudly to be a woman anditi but munhu anouya achikuadresa mukomana zigomana vakati zibaba iri zvakazodaiwo why can't you just accept zvandiri kukuudza kuti ndozvandiri unozvipidigura just ndingangotaura 2 minutes ndobva ndaenda ndoda kuti mukomana nubuda kunyaradza Swaga ona Swaga
uri ari kuti inini andizambovhera zvababa wako akatanga zvababa vako akuireisimeni kana asunga umirira miri this is big bullying simeni iyo mushoki otoa zvakuda kutamaniwe ndotoziva vati bromira nhuku ndikamira saka usataura Bati mara yako yakamira kuti ndi wasitaka ineiswaga I have tried as much as data content but I really wanted to passionate this. And I really thought that after we were going somewhere, not right, Maduru Raka, round step, but it's last time competition that is the Toratobi. Munochizana 1 month assessment ndakanyarara atichitrola on social media achita zvese waya pano uchitiplayera victim uchita zvababa wako komai vangu wakakonzesa kuti vamame nenhamo iwe mbwa iwe idiot unofunga kuti ungachita zvababa wako ndovaziva komai vangu vandoziva vari kumama nenhamo nokuda kwako iwo saka undibhoha mani usuri Stop it. Twist and ten. Stop it, guys. Nubocha and Naranda Bachpona, then that's in Nubo and Chidona, was still in Anna Bachzoka. Stop it, guys.
makaendesa swaga zvekuti zvinainewe wairi kutsvaga tsira chinyavanhu idiot what your business zvinainewe iwe uri chii mharadzi mharapa tsetsetsetse mukadzi mukuru kambuya yake pakona kana noise kambuya kasingagoni kudzikama failure woman mukadzi akatadza kuchengeta mwana wake kuita basa mwana achidya maplate emadrugs unotaura chiko unosoitaura zvemadrugs eiswagwa wakamboti achibhema madrugs musuri ndachidheererani wochispoila life dzevanhu woda kuti yako iprotect. Who do you think you are? Idiot. Ani utsinye sisimeni mukana anda kuya kuplay victim teerera life yandodo achitaura chokwadi yes akatokura chese auchengeti mwana wako mubereki wako akauya panapa akuda kupemberwa pasocial media nekuti wakakonerwa kuchengeta mubereki wako. Inini I did the best for my father. Ndinochengeta vabereki vangu, ndinochengeta vabereki vangu vachipinda kusocial media vachinzi vari kurwara pasocial media vacho handisati ndamboplaya mai vangu pasocial media the way mangwanani ndakamusinga vana ende hauna kana nebasa kuchengeta vabereki vacho Maria uchimubatirwa zvinhu inasana kambobatirwa zvinhu kwese kwandinoroja ndinobhadhara rent kwanzwa iwe unogara uchibatirwa zvinhu hautokwanisi maresponsibility ezvinhu nekuprioritize zvinhu you don't even know kuti rent yakakukoshera chaunongogona chawaigona kuya uchionererwa uchitenga mastrawberry rich pasocial media zvako handizoti nemunhu asina kana direction hauna kana direction kuti unonge upenyu hwako hwako chaiwo chaiwo upenyu unotohukonewo watingwa kuzochengeta chinja ukuzvisa iwe mubhedha wachembera saka 50 years ndo yako muupenyu hwako wakachemberera mumakicheni umu uchiningisha uchiita sei ndikakuinkareja iwe musikana kuti uchinje upenyu cho zvinhu zvako wanzwa waisabva uri mayadhumi wakutura waita mubhedha ini ndotombozama tichiri kuzombotora wachiita sei ndiri nani ene lokwecho eji wokuda neeji yangu Soma 7-8 yanakatochinja pa 30 years. Zaita saga wapedza chingwa chazaita. Ndikutomuka uchi. Manje ukatovhura live saka uchimutuka uzive kuti uri kupinda 2026 futi zvakangodai. Uri kupinda 2026 ngatite so chinzwa mira Nubu, thank you for coming. Nubu akateerera iwe swaga teerera swaga kubva nhasi tokumbirawo guys be my witness. Swaga do not talk about Nubu pamalife ako. Please go and do my life. Don't ever mention in Nubu my life. Nubu, do the same. It's my life. Don't mention it. Thank you.
content yangu sisakutaura nini. I give up. Nani ndiri kuudzeika ndika ndida kumhenda kupindura ipapo ndokumbira mundipe mukana kuti ndipindure pandipapapo hazvikwanisike kuti nditi kubva nhasi handikwanisi kutaura nezvaakeka ndenda kutofira as if ndatotora order yaakapa uyu kuti handifani kuti ati ndo zvaari kufamba achipotera saka inini I can't do that. I don't want to promise vanhu kuti ndasingakwanisi kuita. Inini handingofana ndakapiwa macommandments naFred dei nyaya iyi yakanga yagara yataurika because zvamuri kutaura izvi sisimeni maorders anoipiwa naSwaga achiti udzai nhubu asataura nezvangu saka inini I don't want to lie. I can't. Ndanda kuitira kwete kwake kwakataura. I'm just trying to protect also your mental health, you know. Ukatema ndiri kureva ndenda kuteta sekutoti ndatanga macommandments apeka kwanasuwaga zvese iri kugarura zvese hakuna kana chituko chambondirwadza nondigere mumba kana pane munhu wandinogugudzira kuti inbox ndichikumbira mari ngaasungudze ruoko ione nyika level rangu rakatosiyana kudhara ndiri kukwereta mari ngaasungudze ruoko munhu wandakangoinbox nditi ndipo mari ngaasungudze ruoko kurarama life isiri yako. Munhu anototambura anononga nhoko dzezvironda nemurungu wakangotorwa nemurungu kunovata uchishandiswa kupeperwa kunokadzwa kumarapa kwaunobva uko katoka pe 1000 ndokakuzoononga une life hauna life dharapasi bolako takaenda tichadhura nazvoya tichadhura nazvoya tichadhura nazvoya yati tichadhura nazvoya tichadhura nazvoya mupfungwa dzako ndomandofana kugara ndiri chironda chipebe chako yekubhadhara zvikwereti zvevanhu zverentu kuoregedza kuti nyau madhamu chichi unodi kutengera watomutengera here plate yemadrugs mwana wamutengera noyapena postars mwanangu wakangotorerwa zvinhu uri kurastenebek chatorerwa futi unopinda ndeitekiteki neupenyu hwako munhu wese
wakambotoona what day ndichiteerera vanhu vako haonei people vanhu vako itorumiyeko pandiri kunditengera vanhu vangu wambozva wakaitaakana ukaita tekiteki navo uchidaamateta kungoti vanhu vangu vese vako ukati tekiteki nanehoreka ukati tekiteki naagnes kusanyara idioti haunyari wakandipe munhu hwani wako wakambona ndichita tekiteki naye ever since haunyari kuti yae snitch python snake mba tazvinzwa adonha aenda tinti maramba kugadzirisika aiwa no problem maramba kugadzirisika ihopu hamene handisi yangu zvichaitika tichangoona kuti kumatiresa I thought nhasi zvichange zvapera vachaitana anyway thank you for the engagement guys sizvamunoziva kuti peji rakubhadhara nenhingikiri mapeji akubhadhara necontent monetization macomments enyu malikes enyu maengagement chaichaiyo ndati ndimborikavhawo ka guys ndimborikavhawo ka pana swaga pa ambondirikavhisa ka paya pasure payapa ndimborikavha ndarikavhawo at least anomaona ndomborikavhawo chidaro yanga iri chachiri chingwa ichi guys but pachingwa I thought kuti nini as much as yanga iri content iri chingwa vakatyana vakapedza then topinda paround table kuti come on tomuonesa kuti hona wangu oda kusara uri wega kusvika rini ngatite ita kuti 2026 upinde kana chimwe chizotendera chitenda naye 2026 zvaizvo zvipinda zvakanaka usina chipande nemunhu kana kuti kudini sorry sometimes does not hate guys tinotadzirana we do a lot of things to each other we hate kubva comment section chaichaiyo mabhuli futi comment section vanototawo zvakutese anomaona but pane pamwe pokuti tinokonana mangwana totegana you know life goes on and that's social media for you but tizoita zvokunyanya kuramba takabatirirana zvigumbu kusvikira nekusingaperi handioni zviri zvinhu zvinenge zviri proper but anyway takatosiyana each to their own handimaona so thank you guys nevese vaisa masters mwari kuitirai zvakanaka thank you vese vaisa masters vese vanga varipo and I just pray I hope handizivi guys I don't know this needs to give his money his medicine inonetsa manje because deanga ari humble achibvumoterera mwana akabvuma kuita ndingiri kana pakakaramba kanyarira pepaya ndachiti akaramba kanyarira pamberi apo taizonomuapproacha futi mwana po kuti wangu do the right thing awane mari because anenge anyarara but hey vanhu vachiva nenharo hapana ndoda kukundwa saka pakatoipa animana pakatoipa so guys thank you very much thank you Babs thank you Wabantu thank you Damu thank you comment section at large thank you Nubu thank you Swaga wacho mese guys thank you at large for being here we tamboenjoya and also chandotoziva chokuti aiwa kunde ndinda kucreaterai ndavesera indani chitongoti gavhawo marikavhari handimaona asi content obvious yatodini yatouya because achabaya live Nubu amachabaya yake hawa vantu akatomirira wavantu zvichinda zvakadaro Nubu achanenharo anobva afonazve hallo Nubu kune mwana wako ndakatogara pamusiwo nditori security hakutosvikiki sisimeli ende ndakatogara padhoo ndinditorine maki saka mwana wako kana ndisina tokinura habudi saka ngaatokangamwa zvake ndigere chaiko dhoo rakatobvarwa hakuna ndozvandada kuti ndikoclarify kuti ndigere pamukova pamwana wako zvirote ngamukabike doro baba isimeli burare boss isimeli orara bodai sharp pakaipa kuna mwana wapo akuchandikinda ndigere pamukova ndidakabata vaki saka nyaya dzeshe dzakaoma guys so guys tobatsana pamberi apo tichikontiya nenyaya dzedu handitika hanzi when is mvenge Friday yakamira sei tokuenda basa reFriday basa no chaita ne Thursday koni we'll do it on Thursday because Friday nene sipo toita ne Thursday so guys morara bo guys tobatsana mangwana handitika please guys takupinda 2026 hanzi comment section tivhurirewo live tingoipisa sara chimboita live kwako timboyawo kwako sara jeki your upcoming socialite timbobaya live timboya ikoko ukabaya ikoko ndiuze tishare kuno timbeko vanhu vachava kutandarira vandisana ndauya ndikafutidza zvangu moto because ndaziva kuti vanhu vanoda content saka content yacho yavepo ndaziva kuti mene chida kutenderera mastitsi makutenderera manje kwatami tamandai achavhura life
kwaangu achavhura life, kwachidhamudhamu kwanhuba achavhura life, wavanda achavhura life, swaga achavhura life. Saka mukuona ose manyikirai mamhikai aiwa ivhiki rese vanhu muchidi muchitenderera muchienda kwese koko. So guys, Morana Bo, thank you very much. God bless you. Mwah.